hanzi ndawa aiwa unoziva ndatoti good riddance pandatopedza pandadropa life paya ndikati rega ndibve mufushi wangu ukauya ndikati rega ndibve ndatongouisa tuonyeni tudomatisi netufuta neturoiko kuti unyatsokugara watogadzika kudhara nyama yangu ndongozoti muairfryer ndatopedza saka ndatopedza kameka task so ndatopedza right mene ndishare life. Let me share the live. Share the live. Hello. Ndaiona ndichaiverenga ndichaitaura mira ganipopedza iyi tichazoitaura yako ndaiona ndondiwari right tadzoka guys tadzoka kaenda mbota kana ndatindega ndipoti ndinotopedza chandabekepedza kutogadzira muriwo wangu zvachose kuitira kuti ndikachakira isaka nyama muairfryer yanongokanda so ndikachibika ndapedza muriwo ndo ndingasingazogoni kubika kamufushi saka zvandaubika kudai wanaka saka chero ndakagara pano bo right share live guys mudedze vamwe share live mudedze vamwe tifambe nenyaya unzai vamwe vanga varipo vadzoke tionesana kudai maisa mafuta manje ndaisa mafuta manje ndozvandaita ndaisa mafuta saka ndangoti ndozongoona kuti topafambisa sei right dedzai vamwe guys dedzai vamwe share life this is a very crucial life, it's a very important life seeing kuti pane grievances aripo pachedu isusu kubva kuma COS madzikoma edu akauya kudhara nevaningina vedu vakauya kudhara nema COS akauya zuro uno neakauya tongoti zuro nokuti munhu wese akauya vakatanga kupinda 2021 ndizuro anditika pane grievances aripo both parties and the only way to solve the grievances is by talking guys. The only way yekugadzirisa nyaya kutaura nyaya haigadzirwi nehondo nyaya inogadziriswa nekutaura vanhu vachinzwisisana tiri vanhu vamwe chete guys. Moreover we come from the same country tiri vanhu vamwe chete asi zvakachinja kuti vanhu vamwe tingavengana tingatukana tingaita sei tingashorana vamwe 20 chakuti years akatomaka zvokutodaro ma-COS mamwe atodiwo zvokutodaro hanzi backlight manje handina pamwe pekuti ndingagara manje handina pamwe pekuti ndingagara. Iona the disadvantage of being in the UK. There's no way that I can sit tongogara ipo pano nokuti chero kwandaenda kwese kunongori nemadziro ewhite saka pakaipa mixai mbona kama gende ndisina kugara zvakasununguka ndisina kugara zvakasununguka katione kuti kunongo maybe zvingakuitirai is let me see kunokutona boere paka boere guys boere zvaita kozi muri kuchema nelight uko saka pa boere apa boere guys muri kuchema nelight uko apa patave pa boere apa right makuverenga makomenti right because pane angachema chemanzi makomenti atisi kumaona and chi right saka I think it are sorted now. I think we are now sorted right. Hi Pamela zviri sei right. Hi Tanya tadzoka guys tadzoka
takuda kuti titaure nezvenyaya iyi. Chekutanga chandinokumbira, let's be very respectful towards one another. And uchiuya aino kuti vamwe ndatonyatsokuona kuti vamwe venyu munenge makatobatikana zveshuwa, makatogumbuka zveshuwa, mune zvigumbu zveshuwa. Ngatitrai kuti taure zvakanaka tinsanawo. You are allowed to say what you want to say, but in a respectful manner. Anditi be it uri employee kana kuti uri employer, anditi come and say what you want to say. Andika zvakanakisa, usingakwati usingadini, asi zvine respect. Anditika mukati, because chikuru I believe that people should respect each other no matter what. Anditika azvina basa kuti uri 20 years, azvina basa kuti uri mutu 1 year kana kuti uri 6 months. Respect inongodiwa, so anditika respect towards one another inongodiwa, right? Saka tadzoka panapa paita ma grievances abuda. Anditika vamwe vakati hatisi kubata zvakanaka kumabasa. Anditi vamwe vakati ma companies bahasi kuti varungu asifana zvakanaka. Varungu vanga vakufona vachitaura kuti aiwa kune zvakawanda zviri kuitika macompany zvamusiri kuziya. Pane munhu ambonyorera message, let me try to write message. Anditi all right, so, right, ndine auyawo achiti ndiri sponsor and employer. Can I call from a sponsor or an employer's point of view? Anditi so I don't know who to regarding botanga ndafonera employer tinzwe point ya employer kuti employer iwo vakamira sei. Hi my sister. Hello Sis Manny. How are you? I'm good, and how are you? I'm very well, thank you. I just wanted to just give a few points, put a few points forward from a employer-sponsor point of view. Yeah. I think this matter is not as black and white. Okay. Because I think to demonize people on my COS is very wrong. Because there's some people that have genuinely had really bad experiences. We as a company, we've taken on a lot of people by Itama switch. And the stories it just sends shivers down your spine. Saka there are some employers, yes, vakaunza and the sure take advantage, vaka abuse and people were probably misled. That is one group of people. My sponsors they are God fearing. Yes. And they are kind employers. Yes. You know. Yes. Yeah. You know what? At the moment, handina ma hours. Munhu ari kuZimbabwe kochema hatina basa pamwe hama yacho bva chema uyoti it's okay kana muno mutozoona zvekuita. Nderimwo group iro. Yes. Handiti kuti tozoona zvekuita auya kuno then they realize kuona zvekuita kuya is not as easy as they thought. Yes. Once they discover that, it becomes now a problem. Vanenge vakuchiimba vakuchiapproach samwe masponsors vachiti hey asikupuwa ma-hours ndakanyeperwa havachatauri kuti they had an agreement. Yes. Yekuti both iye employee nasponsor vese vaitoziva kuti vari kutotikora mutengo. Yeah. Handiti uyo ari kubhadharisa COS uyo ari kuti ndiri kupechera ndapinda ndozozvionera. Saka nderimwo cohort, nderimwo group revamwe vanhu. And vazhinji vacho, if I'm to be honest, from my experience of vari kuvati vanoti approach, vazhinji vacho, they would have known vachitori kuziva kuti ndoinenge itori arrangement. Yes. Yes. But unfortunately, the reality when they get to the UK, no matter how much pamwe sponsor vacho pamwe akatobhotanga akatobhuramba futi. Achiti aiwa zvinozokunesai people don't really anenge achiti kana muri ikoko kuEngland muri zvakakufambirai muchiita ikoko saka what can stop me from still surviving ndava ikoko. Saka munhu anouya zviya zviri forceful. Vamwe vaitouya pamwe sponsor atobvomuti imbomira visa rakuda alright imbomira uri ikoko ndichazokuudza when to buy your ticket. Munhu ano ignore that. Okwira ndege opinda mu-UK ositanga kunetsekana approach futi again. Sponsors like myself, achitaura narrative yake, which might in some cases be very far from the truth. Yeah. The unfortunate thing is also for our sponsors, dara Zimbabwe, tinozivana. Our lines might have crossed pamwe pakuti we've worked if you've worked within the health and social care sector and you're a professional in your own right. Like Nina, I'm a social worker, I'm a mental health practitioner, I'm an aunt. Saka, you find kuti
pane vamwewo vekuti ndakamboshanda navo when I was working for the NHS, when I was working for private companies, vekuti they were either nurses or social workers vakazosiyawo vachitangowawo mabusinesses. Saka dzimwe nguva unopresentirwa case munhu anouya kwauri achikuudza kuti kambani yandaishandira ikambani inonzi chakati. Iwo paunozoita as part of your recruitment process, paunoita due diligence paukuemploya munhu paya, po paunozodiscover kuti munhu iyi nachofectika pamakatochenja 3-4 times. Waari kutoti ndikunyimwa ma-hours haasitori the original sponsor. Yes. Saka this matter yema-COS ma-sponsors, the experience dzevanhu it's not as black and white, and it's not fair to demonize vanhu vari pama-COS. Neither is it fair to demonize my sponsors. Because pachokwadi, inini I'll speak for my company. It's all our stuff from day one. I'm yet to hear company munhu anobuda achiti one ndakanyimwa mari dzangu kana kuti taisapuwa ma enough hours. If anything, vanhu vanenge vachitoti my hours, we use a lot of agents, we use a lot of bank staff because for too many hours. You understand? Yes. I think ndakambotaura nemusimeri. Yeah, I know. Yes. Yeah. So you find kuti my experiences, they're real and they're genuine experiences, and you can understand why they feel so hard about the whole experience. And rightfully so. But the majority of people are not also victims. And my employers, they are also not good employers. Yes. But there are very good employers also out there. Yes. We see some systems in the UK. But a lot of things, right? Like in digital, right? My professional pin cannot be compromised because I'm running a business. And I said, secondly, trader with caution. What I have learned, though, Smelly, is when we're dealing with your brothers and sisters from Zimbabwe, when you start off with the approach you want to extend and go over and beyond, regret. Experience yangu inini. And I'll give you an example of that. As an employer in UK, I don't need to advance you on your salary. I don't need to advance you. But I don't need, legally I don't have to advance you on anything. You work to get paid for your hours. But say munhu wekumusha unongoti you know what, unonyatsodzwisisa mamwe ma-struggles po munhu afirwa kumba with something zvaitika kune mwana, and then wo advance and then you watozoona kuti watoita mistake manje ipapo, because people then are not as understanding. Even you as an employer ukaita a mistake, let's put it as that, ukaita mistake. You mentioned earlier life yenyu kuti but muite ma meetings here. My employers vanhu vanokwanisa mistakes. Of course. Meetings here, stuff like that. What I found is vakawanda vanhu they don't have experience of formal employment. Just the person to kuti pane system yakati unofanira kufollow if you are disgruntled, if you are not happy about something. Saka ma-systems aya avanozonzwisisa vakunovuka. Kazhinji kacho vamwe vacho vanomabatira ma-systems acho pamusoro. Pane kolambofona akataura kuti kana inini ndokuda kutora annual leave yangu, I can take my annual leave panoti ndodzwa kuzi hapana enough staff. Munhu iye atobva atoratidza kuti haatonzwisisi ma-systems. Because just because you're entitled to annual leave doesn't mean you can take it as and when you want to take it. Any company you work for, vanotokuudza kuti yes, you can put in a request, but there's no guarantee that that request is going to be granted. Because they have to balance off the needs of the service. Munhu yesaiti ndine 28 days saka ndauda kutora madays angu pandadira. Company inovharwa because hapana zvinhu zvese zvinocollapse. Yeah. Chikuru ndechekuti within a year munhu anofanira kupuwa opportunity yekuti anotora ma-annual leave days ake. Isusu for our company, what we tend to do is at the beginning of the year, muna April, tinoti vanhu put forward ma-request awo ema-annual leave for the year, but you safeguard those important dates, pamwe ma-birthdays, and you know, all these special events, pamwe safeguard. But then you always find with it clash, especially for kana pane vanhu vane vana. Summer holiday, paya munhu yesada kuspenda time nevana vavo.
So as an employer, you then now need to say, all right, you request 2 weeks, unfortunately I cannot grant you 2 weeks because makawanda vanevana vari kuda during that holiday period. Saka ukadhila nemunhu an employee asinganzwisisi ndo vanenge vakuzomhanya vachiti ndikunyimwa annual leave. But I'm entitled to annual leave. Did you follow? Saka pari very tricky. And vanhu pane ataurawo futi ataura imwe point yekuti ini ndine hama yangu yaitanga basa na6 yopedza na10 ikubhadhirwa na7 hours or something like that. Munhu iye again atoratidza kuti haanzwisisi the way domiciliary services operate. Most companies will pay you for your contact time and your travel time. Okay. You will get a 3 hour, that is the nature of domiciliary service. It's not kuti employer ari kukuitira utsinye. Akada kukubhadhara ma-hours yese pamwe ne 5 hours pamwe watomboenda kumba ukaenda ukanobika ukamboenda kutesco ukanodiwa akada kudaroka hapana company. Because local authority haakubhadhari for mabreak ese yaya. Did you understand? Saka vanhu, I think there's a limited understanding kanenge katoripo zvokuti an employer, what I would say for my employers, do things by the book. Yeah. Don't go over and beyond. Uchida kuita facilitate kana kuda kufadza whether ihama, whether kuti ishamwari, whether munhu wawakaziva, don't do that. Because expectations will breed disappointment. Because ukudhira nevanhu, munhu. Yeah. They will not remember kuti wapaya wakazomutira kubhadhira mari ukazogriya chakati. They won't do that. Saka it's best ingoita zvinhu nemutemo. Because again, you will not find yourself situation yamai vakutaura vachiti mwana wavo akuendesa employer kutribunal. Pamwe vakatoita agreement before mwana iye auya. But that employer left themselves open nekunge ari too understanding. And that employee kana ari kufila kuti the rights were infringed, rightfully or wrongly, that employer will have no leg to stand on. You understand? No, so I that's get what it. That's what I wanted to just say. Man, it's not as black and white. And the kind of my employer Zimbabwe, and vese vakadaro. Isu vedu vari pamasalary vedu vanopuwa ma-annual leave avo vese vanotopuwa ma-hours avo. Effect akatowandisa ma-hours. True. And vese vanotrainwa. True. You understand? But also have one wekuti anounzwa ne 6 months munhu haatozivi kuti anenge test certificate chii. That I think we need to start from them. Let me say, let us start from the beginning. And that's again from the beginning. You have pointed some pointers. And I can put out way back. And Joanna, Nichitaura could see guys, remember I was also Africa, you know, I would see people coming to say, smelly, Chelsea hours sharp. And the mother, Dinorida, Auntie, can I go pinch another kupinda chet? What's not pinda? And truly speaking, everybody who was in Africa back then would think like it's easier like that. When you are pinda, you can just by no one knew the rules. Remember, guys, we have to say, Africa, Africa, just like these COSs, they told us a lot of things when we were in Africa. And taiti ndezvenyu izvo hatini kutoda kuzvionera handiti kana if it's bad as you are saying, why are you still there? You remember that, guys? Let's be fair here. I'm not taking any side. Real host toda kuti tigadzisa nyaya tigwisana neyepi kuti tine ma-employers and havasirivo vega mamwe ma-employers ari comment section handiti. So somebody would come and say mukadzi wari inini mukadzi wari sina kana ma-hours ndinotangira kumberi handiti vanhu vaya vari kuti tine masesconzi ndototi kune vari kuda asina ma-hours hacho and we didn't know what it was. Tana chokwadi chiri kunzi ma-hours chii taingohwa kuti ma-hours. Honestly speaking, chiro usina kuti ma-hours racho vanhu vari kungoda hanimona taitsinga acknowledge kuti chinobodzi COS chacho chii. Tana chokwadi, guys, a lot of people who came nema-COSs kwakatanga kuuya Hansi, you are right. Exactly, Madube. Thank you, Madube, for being here because you know this and you are going to be a witness. Because the platform, people would come and say, Madube, can COS. Like, but pinda muno, including Madube, there is a people. Tapinda muno, honestly speaking, employer. And some days in this tarako. Don't employer. Tarakati singato, we see.
ndinotaura choka ndakazvimiririra anditika nekuti ke yachoka inofamba sei. I had never done ke. That's the honest truth ke or kola. I didn't know ke. Anditika mana matimbe vatonanda edu vaona chitomboenda kumavheni kwavaenda uko. Animona. There comes somebody like this man. Ngoti I'm a fast learner. Anditika ene ndinobvuma kudzidzisika. Ndasingazivi ende but to tell my employer the truth yo. Anditika kuti me I don't know anything oh. And then trainings would go for trainings. That's why I don't my trainings. Twenda kuma training kwakuya. Twenda kuma training that's when takunzwisa iro COS racho. Certificate of sponsorship ya. Tanga tisinganzonzwisa kuti zvinorevei. Kutaura chokwadi pamberi paMwari majority yema COS. Kazoro ground manje. Takuchitanga manje ma trainings aya. Takuchinatso kuona kuti okay, andiona. So ndokuzosenda kwakaita vanhu ipapo. Some of the people panguva vakangapinda ma COS vamwe were at liberty to ask kuti okay, kana zvakadai apa ndoita sei, kana zvakadai apa ndoita sei. Anditi vamwe vakadzidzawo pakuita basa paya unongochiona zvoita vamwe uchidzidzirawo uchitedzerawo uchidini paunoshashadhowa paya andika kusvikira wazongogona basa rako. Anditi but through also kana inise ndakatobatsirwa nekuverenga nekuti andinga kuri research andinga ndichita googling ndega chigugula ndega kuti kochakati kuti ndikurumiza kuti okay all right apa okay antoona ndokuto because ndisina background yake but vakaona vakauya kuno the same applies guys mundibatisise zvakakufana nepama license pavakatanga ma employer 2021 kuvura makambani avo vanhu vakaona kwainzi vakawanda vakatanga kupera 2021 vakatowana makambani ane motikari dzavanga vakatengerwa vaisvikopiwa motikari munhu aiuya chindugona driver andika asingagoni kudrive osvikopiwa company car necompany kunzi mota iyi uri domiciliary car mota dzakatengwa fleet of cars are there andika zvakazoita kuti maemployers aya atore akate motikari unzi provide your own car but mukarangarira vachipinda mota dzanga dziri kumakambani mazhinji dzanga dziriko vaipiwa motikari opiwa motikari yaya andika odzichidriver uite kuclaim akati haasingambodrive akatenga license ati muri kunzwa adaro vanhu dzakarovera mota takamboonera tiri kuafrica tabiyo tisina kana chungu dzokuya kuno tichikokuti vanhu vari kurovera vanhu vari kudhudhuma majuraho evanhu vanhu vari kudhuma mota dzavanhu watenga license it's easy kuwana license kuafrica hauzvizivi uri kungo tikukiyakiya watika wakiyakiya kuti upinde muuk zvatanga wapa reality manje maroundabout ekuno aya akasiyana nemaroundabout ekusouth africa kana kuti ekuzimbabwe roundabout ya uchavhekisika kugora pachindero rimwe muroundabout muya usingahwisisi dzinopinda ndakanoteze kuno uchitedza kusati zviri kufamba sei because license wakatenga zvakakonzeresa kuvara kwevanhu vakawanda zvakakonzeresa madhesi akawanda zvakakonzeresa motikari dzakawanda kumakambani taura chokwadi pamberi paMwari andi wapinda nesponsorship riya wati kuna employer ndichazoona kuti ndodini ndapinda paground makabvumirana uriko kuafrica uko andika ukauya employer vamwe ndio papa employer time yaya akacho kurangarira employer vamwe vakabhodisa vanhu kune mamwe marumu vaive nemarumu avo voti nde munhu vano vagatsa mune mamwe marumu vaigara andika itsisi dzake dzanga dziri tsitsi dzake employer kuti ndabhadhara all right rent 6 months apa chigarei apa tichimirira kuti titaka apply ku 20 ma hours anditi but now makawirirana ukatenda uchiziva kuti hakuna ma hours ndiwo akati ndorida ndonona kutamba ndasvikako andika ndichanomirira mahours ayari kutsvagwa makamirira cancel inoita zvine nguva yayo CQC inoita zvino nenguva yayo haungavamanikidzi makamirira kuti muwane maclients ayo handimoona then mari haisi kupinda handimoona vatanga kuenda kwama dzavo tauya hatisi kupiwa mabasa hatisi kudai but honestly speaking vamwe wenyu makapinda muchiziva majority makapinda muchiziva ngatitaurei chokwadi pamberi paMwari guys handimoona munenge makapinda muchitoziva anditimaona so ndopa I'm not being biased, I'm just saying the truth as it is ndikudzokera kumasure andika now if you are saying I'm biased indichiri kumasure ku background you are the one now who is becoming biased because ndichiri kumasure asana svika muzuva ranhasi patiri pano tiri kuna 2021 pakapinda ma-COS inini from my own experience yandinoziva ndasana tombopinda muno but kune vanhu vakapinda nema-COS 2021 through diaries through sisimeli diaries vanhu vakaenda kubhupa vakashanda kubhupa paive time yacho yangaenda angari recruiting manager angari muzimba akauya karecruiter padiaries vakapinda 2021 2022 vasingabhadhari mari animona dzakadai kuchibhadha kwama 2.5 rands 2500 rands ndikupa background zvandoziva ini because ndini ndataura navo ndichisingatobowisiri chinonzi COS yacho chiko zvinombofamba chikuti nami guys kwaye vakaita Red Cross uyai muri kudiwa vanhu voti
nema CV yavo ndotora ma CV yayo ndonompa handike maona ndopa ma CV ndopa ndiyapasana kuti inida kuti abazokushandira nchikopa ma CV nchikokukandirai handi maona dei chai kuti mundipa email address vakutsvanzikana email address hazviti moto you know ndisinganombohwisisi kana dhiringa ndakumboimwa guys ndasindohwisa zvofamba sekai panguva iyoyo ndaikuti hamini kuri kudiwa mabasa handimona ndakazozvihwisisa 2023 ini ibaji zvatovene 2 years 2 years zvatotanga vanhu vachitogwa pano padiaries ndopaitogwa vanhu pano but gololo ndarisina shungu nazvo 2023 ndo pandakatanga kunyazita interest infact inini kola pandakauya papa kubhopa ndo pandakazotanga kunyazodhusa ndatogara pasi nevamwe madzimai vakunditsanangurira kuti ndizonyatsozvinzwisisa ndaikoti vanhu kwai uyai kuri kudiwa vanhu 5 kuri kudiwa vamwe 10 uyai handimaona ndagoziva kuti zvizvi zviri kufamba sei handimaona ndanisina mbobva ndakaisa dhiri nazvo pachandoziva ini pandakatanga kuzvianonza vanhu vaitouya voti risina mahours ini nekutsvaka kuti risina mahours rachona chii handimaona ndanga ndisingatombozivi handimaona kuti vachiti zvirisina mahours vanoreveika ndaikuti kwai uyai konzi toda chero risina mahours nokuenda kuna implement kwai chero risina mahours zvandaudzwa nauyu ari kuda kuita kwai chero risina mahours oti sure noti kwai risina mahours konzi ndive namba yake ndotova namba votopedzerani oti zoni simeni ndinakaita ini totenda ende makaita basa simeni ndatorongegwa zvinhu zvangu vhizi rangu ratobuda wakutoinda bye handimaona ndakazonyatsa zvinzwisisa ndasvika kuti okay this is what is happening right andika vazhinji noti vese vakapinda vamwe vazhinji vakanga vasina mahours vachiziva kuti mahours hakuna ndo chokwadi ini ndisingatori time munikiri ndisingatori inonzi side then along the way vanhu vapinda vamwe vapinda nemahours avo andika vanhu vapinda nemahours avo vamwe vakuenda kubasa andika zvavakushanda kuya maemployers ekwedu kuzimbabwe ini ndati ndakabira pachokwadi saka biasness handizivi kuti iri papi handitika vapinda manje vakushanda makambani mamwe handitika ndine vanhu kola vakauyawo kwandiri employer kambani handitika of course kambani ndeyako and ina handingazizvo kambani yako ini ndakangopindawo pabasa ndiri pabasa handitika ndapinda pakambani iwewe ndiwe muridzi wekambani nemurume wako poita mwana wesisi wako poita mwana wetete wako poita anasekuru wako poita nambuya wako kambani ise nehama dzako handi pazouyawo meli haisi hama yako andika ndapinda muyamuya handiti munhu wese kuti kambani yasekuru wangu kambani yambuya wangu kambani yani andika ini ndini ndoga andika maybe ne a few other people tisiri veukama anditi of whereby people were being exploited now with these so-called relatives andibona kuti auye kuzoudza iwewe employer kuti ndozvikuitika uri hama yake muzukuru wako mwana wasisi wako obviously who said that you going to take ndiri hama yako saka vanhu vakanga vachitya vainyarara ende vaishukutara chokwadi pamberi pamwari nyaya dzaiuya handiona dzaiuya kwati takatomboita mukadzokera bheki kumalive aya anotoriko handiona then pakatanga kupinda nyaya iyoyo yekuti vanhu vanomukana 5 vachidzoka kumbanda 10 usiku handiona I didn't know kuti zvinofamba sei zvedomisland apa andinazoresearcha ndega kuti domisland yacho inombofamba sei anditi ndobva ndazofunga kuti okay vari kuti ivo vanobhadhara mileage anditi pane time kuti uri kuenda kuclient uku kunoita 3 hours anditika rich yako ndiyoyo haichinji 3 hours dziri unobhadhako but pa 3 hours unogona kuzoti poita 2 hours break usina munhu wauri kuona anditi zvokuti unogona kutomboenda umba ukatosiya wabikira vana kana kutora vati sikurani yako imwe client iri kuona 3 handika wobhadhara kutanga na 3 mileage yekuenda kuclient kuya ndopandakatanga kutanga kuzozvinzwisisa handimaona kuti ndizoona kuti okay ndosaka mahours achachizonzi aita 6 pa 10 hours pane malunch nemabreak ari pakati handiona but kune vaikomblena vachiti kuda pamamheno mari dzamunobhadhara dzemapamileage handika mwaiti pane akambotara kuti ndinobhadharwa kunge 30p handiona so I'm like 30p inogotenga fuel here 30p but anyway unokosingazozvinzwisisa but vakamboetsera 30p per hour per mile ndizvo mile mene muchesa mamiles kind HMRC in a recommendation, and the recommendation from HMRC is 45p per mile for the first 35p per mile for the first 10,000 miles that you would do within a year, and then thereafter they would recommend my recommendation. Because from a legal point of view, there are recommendations. I say must. That's why you find kuti my employers vamwe vanobhadhara vamwe ma 20p
ma20p per mile, ma35p per mile, ma45p zvichidaro. Find that variation. You understand? Saka now that down to whoever is an employer, zvandandambotaura zviya. Yes. If you've got an employer that's God fearing and kind, anotonzwisisa kuti pataita wear and tear yemota yako, pataita futi fuel cost that this staff member is going to be having to pay. Achada kubhadhara rent, achada kutya, achada kutumidzira mari kupa, achada. Saka because of that, like us, we pay 45p per mile. Right. So you see where the right, as you said, as you rightfully said, it depends with the employer. Now that's remember vangani ma employers anotyka mwari zvekurevesa kune zvekupretenda zvekurevesa vangani. That's the first question, right? So you find kuti vamwe mari idzi imota yake andika yari kutsama up and down inogona kudambuka whatever exhaust inogona kudambuka suspension or whatever andika haisi kubhadharwa anditi grievance iyoyo yevashandi kuti alright, you are not giving me, you are giving me 20p 30p yacho kana 45p iyoyo andiwana per mile anti ndoda kugona suspension. How much is suspension kuti igadzirwe? Yes. Let me just explain and say. Yes. When someone gets a contract from the local authority, local authority inobhadhara for contact, haibhadhari for mileage. Mababatisisa ipapo. The local authority expect kuti iwewe as a company, you've got enough working capital and funds for you to be running your business. Okay. That is why you find kuti pane recommendation yekuti how much you need to be paying from HMRC. There's a recommendation. There's a recommendation, and then from the local authority or even CQC point of view, one expects that iwewe as an employer, you need to be an employer and moral of moral standing and integrity. This is fair. You are able to practice fair practice. Right. Kola, hold on. So as you rightfully said again, I'm just quoting what you said. And what company city council CQC chikupa antika inotarisa kuti une funds ako already antika, and you can run the company, right? Absolutely. Do you agree with me to say we've got employers as well who didn't have this kind of money? But you know, borrow, you can't dispute this one, Kola. Kuti asina atanga company karuda kuwa masi wesu tatengese. We are kwa woods shawari kwa chawa ndikuwe lecho maria kati. Juda kuwa chiwoneke rima account. You would then borrow. Yes. Yes. Let me finish where I'm going. Let me finish. You would then borrow a man or some account to convince CQC, cannot cancel whatever. Kuchinjinayo mari, asa isi yake ndiyako. Inongone kwa hima account. Antika, opiwa, company or whatever. Mariana, iwa kuchiti, wa joko zaitaka bring back my money. Maria ko transfer back kwa uli ozoka. Asa lasina mari. Hahana enough capital to start the business. Akapuwa mari newe. Anduwana. Then ndipo, atisaka tinga shirambi. Let's say that tuda kuvurira vanhu vese vauye vataure vakashimirira, because hana mari iwozo atisa mari yako asina mari andika aya sokobaye uyu kuti chiuya sokobaye ushande, but company enough resources andiona, then sokobaye akuya, she's now suffering in your hands because hauna capital iwewe wakajuta, you bypassed the law yenikiki yeCQC nokukweta mari kwa uri andiona vakati aiwa mari chaiona irimo iwo kasuchini pamari yangu pekika enda. Saka my employees are aware antika apana ma resources. Saka that way vakupiwa 10p per mile. Come on. Yeah. Ndokunga vakatopuwa kuti 10p wame ma companies are 50 because like you rightfully said apana ma resources. Ndosaka ndatanga pekutanga tichitaura kuti vari pamwe ma companies zveshuwa vasina kuita followers pamutemo. Yes. Unfortunately, Home Office payakatanga kupa vanhu ma-COS, ma-certificates, ma-COS, vachipa ma-sponsors. They assumed that they are dealing with people or companies that are going to be operating legit. Unfortunately, now what we're seeing is a case where we're, from Home Office point of view, I suppose they're also learning from my cases. They ever displaced. A lot of people are displaced, and also because of that, that's why you find even from 2 years ago to even apply for new MASOS,
home office yaito request can we see your last 6 months bank statements? In the SMS and I to apply that on 6 months bank statements to see viability of business. Are you strong enough to support? Because my local authorities are professor my challenges out. My challenges there's financial constraints everywhere. So as a business, you need to be financially strong enough. Because domiciliary should really be successful based on a numbers thing. As you say, a contract with a man. No, the more clients you have, the more lucrative it can be as a business. But it can also have a number of clients. It's not a lucrative business. So you need to have working capital. Yep. But there's a point you mentioned, that I just wanted to just touch on. And then people then realize experience that way is different to what they envisaged. Coupled to the fact that almost now but also employers. There's something there also about people being very honest with themselves. You know what, before watanga kunza vana murume nemunhu vese wada kunza imbotanga mboshanda for 6 months unzwisise basi. Yes. Uprepare vari kuvawo kunzawo murume wako nevana vako and so forth. People didn't take heed to that. As an employer waitounza munhu 2 months into the job they would secretly bring vana nemurume. And then all of a sudden, that person is now suffering from fatigue, constantly tired. Because daycare is exhausting, mentally and physically. Up and now, they're trying to adjust being in the UK. They're trying to get used to the system. They're trying to juggle everything. Things like that. That has also made it very difficult. But ukataura na employee antokudzoti employer wangu aisanzwisisa. Kiriko futi yes. Saka matinisi achoka akawandisa and akasiyana and to be honest vashoma vari very honest. Both from my employer, zvese nemaemployee yacho vari pama-COS. Very few people. But what I would just add, my employers out there is please do things by the book. Yes. How bad that is COS Nyango with can also marry to start the business, don't start the business at all, period. Because nowadays there's no money to be made. Can also marry to start the business, don't start the business at all. Number one. Secondly, for my employees, be a person of that is loyal and be a person of integrity. Chengetedza basi. Ushande nevamwe zvakanaka. And natsa co-op, because it's a very small world. We're living in a global village. Yeah. Saka mavhira unoita ari very important pabasa. And inguva munhu wekuti unochengetedzawo basa racho uchinyatsa appreciate kuti izvo zvokuti kana employer akainvesta kutenga mota dzake akaningirika haunyepewo zvekuti ndokwanisa kudriva mota. When we started, when we got our sponsor license, we had 18 vehicles for staff. Out of those 18 vehicles, we've got 5 left. That's hard. Because we have to have the money first. And it's nice about some COS. So that you then get to realize that integrity. Integrity is about being honest. But I need to rather use a bus. Driving lessons 2 or 3 around about that. But people don't do that. No problem. From employers, it's an employee. Let's just be people very honest, but integrity, God fearing, and people that are kind. Before munataura nganyatso kureflect kuti ari kutaura chokwadi pa 100%. Because kana uri kutaura kuti hama yangu aiwa toda chokwadi tisigone kugadzisana toda chokwadi. I'm happy with what you are saying, Kola, because as an employer
ukutotaura wega kuti vamwe vedu employers please ngatidai and that's so mature of you. So that's what I just wanted to contribute, Smelly, and just say thank you very much for the excellent work you're doing. For that has had bad experiences on my employers, they will find the right employer. You know, but even for one the right employer, just put your cards on the table. Yes. Employer, you'll be surprised people are given second chances. Yes. The value is honest. But reference. And by the way, on that matter of references, legally, an employer doesn't have to give you a reference. Okay. Legally, an employer cannot give you a bad reference. Okay. But they don't have to give you a reference. Okay. So an employer will why then do other companies ask you for references if you are not allowed to give me a reference? No, it's not like they are not allowed. They don't have to. Okay, they don't have to, alright. They don't have to give you a reference. Okay. Legally, they cannot give you a bad reference. What that means is, legally, in any employer, she cannot work well with others. I cannot give you a bad reference. Personal evidence. I've done supervision with you. I've given you an opportunity to address issues, and we've even gone to disciplinary level. So whatever I put down on a reference, there has to be evidence to back that up. Because my situations, unokwanisa kuona munhu anokushandira simeri, anokushandira for 1 month. Obhati ndakuda kuita. As an employer, I might decide that I won't give you a reference because I haven't had enough time to assess your suitability to work with a vulnerable person. So I cannot give you a reference. I can say yes, you've worked for me, but that's as far as I can. That's as far as I can, offer. But the you enough detail about your punctuality and everything else. I haven't had enough time for me to assess on that. Yes. And no problem. Kana tida kukubatira zvinhu zvacho pamusoro kuti annual leave plus reference yangu plus nyatozwisisa kuti alright mutemo unoti chii and employer ari kutipa reason yekuti chii and then kazhinji kacho amwe grievances ayaka so many people can sit down and they can iron them out. Employer na employee kugara pasi chaipo kugara pasi and resolve it. Zvimwe zvacho is down to misunderstanding. Zvimwe zvacho itori people yekuti case yekuti people they ukamunyorera email all they see is, I always say this within our company, they just see mass, they just see words. But people don't read to understand to communicate. Yes. Definitely contract, contract, asina kuverenga. Small print wanakwanda vaverengi. People don't read to understand. And people don't take time to ask questions or have an inquisitive mindset. Why is it so because of that, you have my misunderstandings. One, employer two, employee employer take time to even explain. Because the employer just needs to explain. Some employers do not explain. I have to explain. So so disgruntled. But the employer has failed to just explain in simple terms. Legally, depending on the working time directive. With the working time directive, and the working time directive, domiciliary or whatever, wherever you're working. If you've got 6 hours, you have a 20 minutes break. So the you watanga you na 9. Was it a next call up on 10? Was it a next call up na 11? Boys has big gap. Boss on indicator boss or pick up now 1 o'clock. Employer has to breach at the law because who cannot have some breaks up, you're even getting more than what the law is even saying you're supposed to be getting. I don't know others, but so they will call in. Muchafona kana vado na mutaura. Saka it's just one employer, my employer, they fail to explain. And
and even vakaexplaina munhu anongoita copy and paste pamwe zvaona papolicy yake haana kuzviexplaina in simple terms because you know your stuff. Unozozivawo kuti uyu comprehension yake uyu and the degree of understanding yake yauyu iri strong yauyu haisi strong. You know your people because hatina kufanana kavanhu and we all come from different backgrounds. Saka kana usina kuinvesta in structures in place yekuti pabasa pana supervisor, pabasa pana manager, pabasa pana locality manager, pabasa pana paine that hierarchy inopa opportunities yekuti things are not falling on the responsibility yekuti muridzi wecompany director ndiye registered manager ndiye supervisor ndiye kuva munoona kuti vanhu havatomboreceive supervision yacho. But kazhinji ukaona pakadaro is because munhu anenge asina maresources acho pekutanga kuti aemploye vanhu vese kuti vaite majob process yayo. Saka when people are looking even to switch, you consider structure yenyu pabasa pacho pakamira sei. Those things, those things zvaunofanira kuzvibvunza izvozvo, because unfortunately what people fail to realize is mukuramba uchiswitcha UK government haina kupusa vanhu wei haina kupusa munhu kana wakaunzwa kuno uchinzwa kuchengeta vanhu they expect it's not just about quality of care but continuity of care. Mukuona machange akaintroduced ekudzi normal dependence ina nditoriwo pane maemployers angatori up for that idea because ndandatoti munhu anouya achiti anoita domiciliary but ane vana 4, 5 vese vari under the age of 16 anoita domiciliary sei yacho sei. It's not realistic. I'm up for saying kuti munhu ngavagare nevana vavo. Yes, family unit is important, but kana munhu ari kuuya munhu iye atasazoguma akutokabira mapirisi edepression, anxiety and depression because afonirwa nechikoro, mwana arwara afonirwa nechakati, ukuemploya nemademands. It's not murume ane ake umademands. It's not realistic. So anyway, I've got so many points on this matter, but I'll leave it here. Okay, you are allowed to come anyway. Kana pakaitawo vari kuva nokuti vashandi vari kuuya kana vauya vashandi vakataura zvinhu zvamene muchida kuti muzo explain kana kuti muzo zvanangana nemunongodzoka nokuti hazvishambisiri vashandi venyu vachavona ipapa unogona kudova voice rasi simeli ndiri mushandi wenyu ichipona musazobata magrudge andika let them be open so that you know where you are going wrong kuti vagadzirise. Absolutely, because tiri vanhu venyama yes and we learn. Yes, and every day. The fact that people should feel free to tell their truth and to own their truth. Yes. And to feel confident enough and comfortable to talk about it. Yes. And from an employer's point of view, we need to be receptive. Yes. We have to be able to take feedback and to do something about it. It's really, really important. All right. Thank you very much, Kola. Standby. All right. Thank you very much. Okay. All right. Okay. Yes. Sure. Right. Makoza kuita kudurura. Let me try to return back the call. The calls. Yeah. Anzi masiyo esanga popota anzi vurai toda kudurura. Ndakuvhurira ichiye mudurure. Hello Kola. Yes, Mama, Sisney. Yes, awe. Yes, and it is. Mwaka muri kuside ripi employer. And the CEO is. All right. Kosinashi, right. What's your grievance? The shipi jamaona. Chiri kuitika. Sisney. Pane chinhu wanishanda ngoona. Kola kutaura zvakanaka but maemployer maZimbabweans aya vane language one. Vane katoni kavanako so mukatokwidza umwe employer achataura futi zvakafanana nemunhu yedu. Vanhu vane utsinye ava Sisney. Makaitwei Kola? Ndakamboshanda kukampani yanga ina manager muNigeria. Vaitondibata zvakanaka. Uko kumazimba ma-hours number 1. Hama ndodzinopwa ma-hours. Alright, mirai Kola. Toda kuve fair. Tifambe nenyaya makapinda rini? 2022. Alright, tikamba yakupinza obviously izimu yakupinza. Mapinda and then makapinda kusina maudzwe yoti kune ma-hours kuti manga musingazima. No, ndakatopinda zvitonzi zvese zvitori right. Isi ndakapinda neone of vanhu vakuru vepano pasocial media vatotauriki. Takauya kudhara tisineli. Tomuziva iri vanhu vakuru ava munovaziva iri vanotaurika avo mumasocialite da. Ndanga nditori one of veve vachinzi tokupa pekugara 6 months.
sisimeli ndakazoti ndakuibatirwa mari iyoyo papay first 6 months ndaudzwa kunzi tokupa pekugara it will be for free. For sure ndakagara for free, but ndakazoti ndakuibatirwa sisimeli yakabatwa 1 mari, yakabatwa ndichitambira ma800 aripo pano muemployer wangu ari kuzviziya, ndikatotaura azviziya muziva ubva watizvoni ndaishanda kudomiciliary, but kune vamwe vevesitini sisimeli kunoenda hama. Munoziva pane client inosvika pakufa usingatombozoti iwo ndionongochibidirika uchienda kwakaoma uchidriva 45 minutes kuenda kukoye 30 minutes. But employer wangu takazokuda kukuudza chokwadi, takakuripotera zvedu because wainyanya ende taisatombofara. Sisimeli muri kutomuziya munhu iyeye, saka nyaya iye employer takamuripotera because to be honest sisimeli taichema everyday ende but aitaura zvaanoda. Makamboti washanda onyatsokukudza kuti anokutransfera pay yese ozokudza kuti dzosa. Why? Atiti ukubhadhara rent yatikakupa 6 months pawakauya first 6 months. Ko iwe like makapiwa macontract eri pamakauya ko wakanga ukaverenga contract yaitichi? It was not even part of the contract. This is Mary. Ndakaverenga. Maita ma-meetings ere ndoda kufuta mira chinyazobvunza. Maimboitawo ere mukana wekuti munoita ma-meetings muchibvunza muchimudza maoko opa nevamwe kuti pakati kuti zvisala ngugwe kana kuti havadi kusala ngugwe ipapo anojamba. Kwaisatoitwa ma-meeting acho sisimeli until you know kuti vamwe vanhu vakauya kunoko hatinomboya nema-Red Cross sisimeli. Some of us we had mabasa atori nani, to be fair. I know. Because of my opportunities. Tatistombori manesi, not kuti ndikushora manesi, but I wasn't in the health sector. Saka kuya kunoku ndakauya ndichiti ndikutsvagawo magreen pastures. Saka I can read the contract. I went through the even takutanga kudzosereswa marika hapana pazvazviri. Waitotambiriswa yese wonzidzosa ukanonoka kuidzosa wobviswa parota. Hai nyaya yekubvisa parota iyi vanhu vakawanda vanochema nayo vakumana. Ndo zvimwe zvizoita kuti vashandi vanenge vachivashandira vasazoita zvinhu zvakanaka izvozvo izvozvo because vashandi vakashanda vaine zvigumbu mumwoyo kambani haimboende mberi, haiende mberi. Ukangosumudza musoro wobviswa parota ende manje imwe futi nyaya unenge usingazoti manager wako ndiani because chero sekuru tazo vakabva kuzimbabwe vanenge vari manager wako futi pamusoro pesista yako uye mbondo makambani hama yoita manager futi. Sisimeli inini hangu I just want to say my employer maZimbabweans do better. Mbiri yacho yatofamba even kune mamwe nationalities, they should do better. Sisimeli utsinye wacho ka do you know kuti they take things so personal. Kunge mari yacho yokutambira uri kupiwa yetine ndichitoshandawo ndobuda mbana 7 ndodzoka na10 but zvobva zvaita kunge uri kungopiwa mari for free. Ukasimudza musoro unotobviswa parota. Ukabhuka holiday chaiyo unodzwa kunzi hatisi kukwanisa kukupa holiday because idza dzakatorwa kana mukwidi. Apa ugona ndo number 1 ukatida kuenda kuZimbabwe unobatiswa mapirita asekuru but mukangaina treatment. But employer iwewe kakwanzi uri munhu wekuziva usadaro so uri munhu wekuziva kwaitokuziva hatisi kuziva hedu zita asi kwai uri munhu wekuziva udaro. Is that company Nicola, that company is it still there? Yakavhiringwa yakamira. Aha, aiende kure guys. Misodzi nekugununa kwavana uye zvindi kure. Azviende kure, azviende. Vanhu vakatsamwa vanhu not kuti utsinye sisimeli but the treatment was becoming too much. Funga kuti everyday unoita vamwe takabatwa zvirwere zvotati tisina kuZimbabwe nestress. Uchitadza kana kurara, uchitadza kana kutya. Everyday kuita kufutswa. Kuita enda hapana uiti ukaonekana ukanotora foni kuVodafone ukaita double up nehama kangoonekwa kuti waita foni zvakutonzi akuita mari nobviswa parota. Vakomana. Aiwa but ma contracted hours enyu mamutima wana here. Kupi unongo
saka vaizozviita sei unobviswa parota but contract yako kaimfa utaura kuti ndiwana 37 hours dzako kana 40 hours dzako saka aizo mukumhemhaidzwa kwavakatozoitwa ndo mamwe mafactors aizotaurwa iwavo mukumhemhaidzwa because vanhu vaiti kuti ndendabuda mbana 6 manje munhu akamhemhaidzwa ndonyatsoziva iwanika madhamama ndivo madhamama akamhemhaidzwa handisitomboziyaita sisineli takatambura isusu takatambura mukanyatsobvunza. The thing is manjeka kuti tichataura zvinoita kunge musiri grateful asi hatinomboya futi mahara hatinauya mahara kaisi hamuna kuya mare aiwa tanga tiri the first people vekutanga kubhadhara mari but hatina hedu kubhadhara dzakawanda angari ma2 but hatina kuya mahara tuya tokuzimbabwe ndainhonga yedu but tauya obva wanzi free pekugara after some months yotanga kuzobatwa mari iyoyo ndakazoswitcha zvangu but ndaswitcha futi reference inobuda haibudi kuita kunzwirwa tsitsi nemurungu kuti oright chingoya kushandi munhu achitonge unombobvira ushanda kukampani kwake kutoblokwa ukafona vedu ndipindurirewo email yangu yereference hapana. That's not right though. Apana kumbotagwa ana kaya usanyeba apana kumbotagwa sale munhu pano panzi mother ndini mwana nditi mama diaries saka kuna sale munhu atagwa pano don't lie panzi mama apana mama mbotagwa munomziva ni mother mama nai ndatotanga nekuti mama maswera sewa ndozvawaita reference haibude kutoblokwa mafoni ende unoshoti but kundikipa kwacho mamusingandide pabasa pacho but kuti ndiende hamuchade kuti ndiende munoda ndiite sei saka ini nangu but I hope mother mama mangwana I will do better. You won't do better mama you won't because level ramakaziisa hamuchadzoreki aiwa I mean pa kuzoshanda nemi zvakanaka anditowana because hearing this obviously she mother mama ndichanzwa chete panapa kandazonzwawo next time given the another opportunity I'm telling you it won't be this like this. I'm telling you munhu andozvitongesa oga munhu ozvizivira oga nyoka imbobva yakaita katapila. These people will not change no matter how much noise we make. Remember pakatanzi ndosaka ndati employer ane same language manzwa ka language kekuti I'm not obliged kukupa reference makanzwa ka language go that's what they all say but then it's just acknowledging kuti ndakashanda kubasa kwako. That's all. That's what a reference is all about. Magamache wangashanda nguva yakadini zvakadini? Ndakashanda kwa mama 6 months. Ndakashanda konda ndikapa probation ini ndaitothreatenwa kusungiswa ndichinzukabva time yako 6 months isadzapera tokusungisa ndakatozongoti kusiri kufa ndekupi because ndaisarara sisine kubatwa mabp shuga ndakabatirwa mune zvakaopera hazvo asandi mabp akaopera ka kwandava kwanani but ndimadha mama futi vavo but kune vamwe mamadhamama chacho anochazoziva basa anochazoziva anorana kambani zvakanaka vanotori nemwoyo chako kutoziva kutoti wega unotoappreciata kuti madhamama no she's doing good man she's doing good ndasingatombofungii kuti madhamama vanotomhanya kambani vanotochimhanya zvakadai because of course munhu haazogone zvese azoti perfect 100% but unozoona kuti 70% hai she's trying her level best compared to kwandanziri kwekutanga to be honest kune fairness because chinhu chanyanyo futi chinonyanyorwadza nyaya yefairness hamusatambe nekuti iwo ndonenda mashift ese anonzi anorwadza sismaili kune kunonyatzorwadza ka manje zvinouraya kambani manje kambani haina kwainoenda that way I'm telling you haina kwainoenda people unomhanya sekuru vakachimhanya vakadai nepepa mupiwa vakachimhanya vakadai sekuru vakadai vandiona muzukuru vakachimhanya vakadai so vese vakaita manager vakambani bo but haina kwainozoenda especially vakazoita 150 you know vangu vakawanda ende hapana to be honest chero even moral because hama dzake futi dzaibva dzaita entitlement kaekuti chinhu ndechedu havazonyatsonoshanda zvakanaka
but Mwari ndiye anoziva vakazomemhaiswa. Saka inini ndandida kungoti mama kwamuri ikoko muzive kuti ka makateerwa nechii chenyu because vanhu vakazonyora tsamba. I know it's not good but we had no option. Saka ndimi makanyora matsamba kuningikiri kuuyu kuhome office. Vashandi makanyora tsamba muri vashandi mimi ndimakaita ningikiri makaita whistle blowing vashandi. Mukanyora tsamba mukanyora kuti ma employees. QC ikatouya ichitoziva ikatointerviewa ikainterviewa some of you vashandi mukataura mukati you want to remain anonymous asi mukanopisa madhamama mukavakanda pasi pebhasi ikamba ndimi vaitendesa proof yema because taipiwa pay one account but tozonodzosera kune imwe different account. Saka vanhu vakaisa proof yose iyoyo. Yes, and fungai kuti panenda over 5 people vane the same proof. Obviously, guys, do not raise my eyebrows. You know, Nick. How can the same amount be transferred to the same account same time? I get you. Yo! I hope zvino batsira ma employers akawanda achiri kuita izvozvo kushungurudza vanhu kuti muone kuti zvino kuzokanganisa kumberuko. Zviri nani kushanda nevanhu zvakanaka kambani yako ite 20 years iripo chiwana mari yako zvakanaka clean money une hope dzako dzinouya pane kuti ndoorova shortcuts dzako dzinozoita kuti vanhu vakusvitsa. Saka uyo ataura ke employer anogo hamuna uzoshate base but vaneka language one kanotondidisturba kekuti ukanzwa vachitaura vese vane mawedza vanoshandisa so ekuda kukavhiridza kautsinye kavanomboita. But no, avasi vese vane utsinye dhokola. Avasi vese ndosaka ndati inini munhu akandiunza to be honest let me tell you guys andiri kunyebana kuti ini munhu akandiunza ari COS 1 handina kubhadhara COS handina kutenga COS ndakangopiwa COS ende ndauya ndiri kunyepera kola ndauya handisana mbona zvinhu zvakadaro munhu ane mwoyo wakanaka yeye aive nemwoyo wakanaka unoziva kuti chero mushandi wake akaita nhumbu aitenga kubva kupreparation ndokuti namai vangu dai ndikanyepa kudai ndo zvokwamwari kudai zvezvo kuti hanzi munoti maholiday amuri kugwira aya December zvaingoita aingoti last year ningi vakashanda this year vari kuenda kuholiday munongoti njani zvingwari sei angari muzimba ere ko takaunzwa nevazimba kaizvo kanga matakati tichipinda mutapinda nemazimba zvekwamwari chako ndinoda kumuappreciata munhu iye zvekutodaro kumuappreciata chako ndinongoramba ndingoti mwarika aramba nyimitira zvakanaka because chero kainda chako chakuti chero waiti chero kainda uchinonza kuti apa pakadai she would listen okay let's try that she was up for ideas. Aiwa wait ndakadowedzera kufuta because zvaiitaka aito mukapedza mameeting aya mukapedza mameeting maipiwa macream donuts maitengerwa madrinks namai vangu dai so motengerwa madrinks anonzi madonunts enye anenge ari muchibhokisi chinonzi chii madonunts emwe anonzi chikwaya kwamotenga madonunts ezvinotapira izvi inonzi chiko kambani ihosere ndiya inoita zvemadonunts negreen nechi inonzi chiko guys madonunts enye aina handinyanyoda zvotapira saka ndashungu nazvo kunonzi kuyi guys kumadonunts kwenyu kuya kunenge kune round yakasiyana kunonzi kuchiko garira funga manstay rinonzi chiko guys tipe kumadonunts kunonzi chiko kumadonunts kunonzi chiko kumadonunts kuya anonzi machiko guys nkomeze kuti nyora yevo man igregs era isi gregs ya igregs aiwa isi gregs aisi gregs Crips creme, yeah, crips creme, yes. Thank you. Crips creme, ndizvo chaizvo. Crips creme ndikoko. Kutopiwa munoza makofi, sugar, mukaka. Tishire namai vangu kudai, vari pabasa kudai. Zvese. manga mugere. Kugara kuti gosha kugara chaiko. Inonzi crips creme. Aito kutouya
zvo oti bru kumwe nekumwe mega kwese kwamuri ava zvavo vakarivara ingoti bvu pamwe mukaita kana kumameetings kuyakuya handikana mukaenda hanzi chimatrainings papa handika munotoona vakarivara kudai so mutongoona nando zichisvika kwa munhu wese kuonda handina kirisipe handenoho so kune zvimwe zvokuti guys you need to appreciate tara chokwadi you need to appreciate anzimi komakadzobvere simeri handina like izvi handinoitaka handina ndakahoswitcha ndakahobva kuCOS ndakaita dependent handizoona asi izvo zvindiri kunofunga kundodzokerako ndanambotiza ikokusai ndadai ndikudani nekuti ndakabva zvakanaka ndingodzokera zvakanaka handiona and anotoona kuti anytime come back saka ndikutogaya guys because she's a good person tara chokwadi pamberi pamwari she is a good pasina kuti chika ndati kudii ndadisi kutaura zita because muzoti pamwe ndikuda kumukwidza ndege ndati kudini but honestly speaking observations dzangu she's a very good person honestly speaking very good ndaitoboudza vamwe kuti mimi guys mune muchityika kuti munotyei because she's free like that kuda maybe ndingotyityi amene ndinongotiona zvino zvauya panguva yayo hati kwati andiwana but munhu ari bo the bottom line is of course angazoita 100% but munhu ari bo unotonyatsa kuona kuti munhu ari bo aiwa pamura nengaitwa kuti munoswera mami yanika no remember kuti munoshanda nevamwe remember ini ndakangwara kana unoshanda nevamwe unotaura kuti ngotobvunza wawo mutombo wawo handina she's good like that. And then remember wakatanga navo company kwa ndakona tunari raitika vanhu vakatanga navo company 2020 ka 2021 nanhasi ndio vanhu vachiripo yeah saka unyazoona kuti munhu she's good aiwa istaiudzwe everyday today pasina isusu muri kuafrica handisati ndambowa chitora mashoko iwayo handisati ndambowa munhu kana anyone anoti kwai ndakamboudzwa shoko rakadaro maybe because she's also god fearing wo zvataugwa zviya maybe thank you all right Kola thank you very much thank you Kola right vamwe fona yo guys vamwe fona ndoda kudzokera guys musatombonetse ndoda kufunga zvangu kuti you know because niwo padhuze futi nepadheni anoona right fona iwo guys vamwe da kufona tinzwe fona yo gani bofonera uyanga chita kufona chifona nikiri handisisi genere joining mazita unomadiko naye asikana usataura zvemazita avanhu leave names Mavita. But I do think that she's good like that. Shame. She is good like that. Idea. I don't like this name in the right. Musha, what do you say? I don't call it right. Right. Even number and CCOS as injury 20 plus. You don't go to I know to namudzimusiyana handiti ndinoziva kuti vanzopatora plate ukaisapa kuti ukaise nhamo dzake unotozotora yako aine kuti vanhu veCOS zvese zvikuitika izvi vanambowa neshoko isusu takapinda munomu tisingatoziva kuti kuita sei saka izvemareferensi tainyorerana mareferensi totochinja mazita tototi Maggie Simpson handiti kana kuti Priscilla otonyora zita rechiongo because hakuna company it's very very I know kuti mitemo yekuti ichichinjwa kuti vachiisa mitemo yekuti munofanira kuwana reference even up to now company imwe yandakaevawo muchaichaivo waiti ukabvunza reference vaikutaura kuti kunyora email kuhead office and kuhead office kwachavakupinduri taitozomupanana mareferensi tiri tega saka zvinhu zvemareferences haisi kuti hanzi just because ndanamusharu kwachaira musiyama chaivo chaivo aino hano kuti pane vamwe vakaita experience akaipa indewo mind you kuti vanhu ava havana experience yemanagement zvinhu zvakangowira mumakumbo vanhu havana maopportunities but handiti zvinhu zvese kuti uite mukuru wekambani unofanira kuenda kuchikoro unofanira kudzidza etiquette unofanira zvinhu zvakawanda saka zvinhu zvakangoitawo chance opportunity ikauya then vanhu vanenge vakuita mutsingi nekutya kuti vanhu vanoenda vachiita kuti handisikuenda kusaidi kwenengeni kwemaemployers aiwa ndingotaura kuti ngatinzwisanei both sides then oto maCOS acho
munenge usina kana experience yekhe yacho handiti mungunzwa vanhu vakutaura kuti ini ndasikangoziva khe ini ndau ndasingatoyanisito ini ndakatotoneka zvimirira ndasingambonozivikana chinhu ende ndaienda hana nguva dzekutanga kola yaitorova pandainzwa vanhu vachiti dhodhi ndakanga ndichitorohwa nehana kuti shuwi naizvino zvandine mwoyo mutetetete uri apapa saka ndikanouriona kuti asina ingoti kana vamwe vari kungorivonawo vachingo saka ndichangorivonawo kuti chemwoyo uchajaira but inatikola ndikaudza vanhu kuti svika nhasi pandiri uno asati ndamboriona vanhu ndingandoreva nhema iro dhodhi iro asati ndamborionai aiwa muchati masangana naro rinenge rakasvika kumakumbo tichasangana hedu naro zvazvino nokuti ndikutaura on cases dzekuti vanhu remember vaivhundusira tasingazivika ndikutaura tanditoraye kuti vamwe tasingazivi background tandisina background yake saka vanhu vaitobvunza muchanomaona muchazodai saka takatoenda takatogadzirira kuti George yake but what I'm just saying kuti tisina background yacho kudai but asati ndariona hangu ndosati ndichasangana nawo ndichamaona asi zvazvino handisati saka ndinongotaura kuti maexperience anosiyana ese maexperience avari kuita iwega isusu takaita but une different angle zvakasiyana fungai kuti tasina mapepa even national insurance number taiita temporary number usina mapepa but uchitiza taigara unoona matenis uchiwanda ukangoya munhu akapfeka sutu vanhu vaitiza makabhoti saka nhamo dzacho dzinosiyana chinhu chatinogoda kuti aino handisikumbonge ndoziva kuti vamwe vane utsinye zvishosho panyene takaona uchiitika zvishosho handikotaura kuti I think the best way vaona zvanetsaka kunotsvaga usiwe esi yako imwe ndoswitch obva oenda kumwe ungonamata kuti wanewo munhu ari right kana kuti wane switch right because unogona kuwana munyama ona futi imweni wese ndo contribution yangoita kuti nhamo dzakangosiyana zvadzo aino kuti vanhu vari kuchema siwo esi you are lucky kuti makauya mune mapepa makauya muchiziva kuti kusvika kwabasa isusu takasingatoziva kana kuti chii chinonzi bank plan uchiudzwa unzi chaiudzwa nevanhu vanga vauya kuti ukangoziva kuti ukaona chinhu chausingazivi ndoti inongonation taishanda zvakasiyana ndinodzi kuti zvinofamba sei tisingatozivi kuti bank plan inoitwa sei unoipfekedza ukaita sei mapepa hauna takaine mastudent visa uchinzi ushande 20 hours apa washanda zvinhu zvakaoma zvekuti hanzi reference takatanga kuteuna reference meuzunopenga here avakupe big company chaiyo vanopfa kupa vachenavona vanongoyera 1 sentence chete yekuti ndanoshanda pakati fosco ndonge watopuwa saka ndozvanotaura kuti its not kuti zvamuri kuwana izvi asi hatina kuzvionawo vanhu vese vakatozvionawo vanhu vanosiyana vamorodziwa ikokei vakaita laki zvinhu zvavo zvikavafambira saka ndinongotaura kuti vanhu namatai 1 ende 2 chingoshingirirai kuhindiriwa kunongoita sekutsvaga siwo esi kana ona kuti kuri kunetsa ndapedza sisi. Thank you very much, Kola, for the encouragement. Thank you very much. But I don't know what Kola kuti ivo vakauya ma 20 years pavakauya ugore vakauya kwakune nhamo dzeko dzaiveko handi vanogara vachitaura wani kuti taitiza tichimanya vachishandisira namapepa vachidini vachiita sei mombo takadzoka uchitora mapepa angu by then I think zvanga zvichiriwo isi handimaona vachishandisira vachidhonza vakadaro nguva vachidhonza vakadaro handimaona kwaitoriwo nemachallenges acho eko aiveko handimaona but anyway said hatikwanisi kumadiscuss because hatimazivi hatina kumaona tinototaura tinotoona aripo izvo zvipaground ndiwo atinenge tichitaura nokuti zvakanakira employer nemaemployees acho pano vanhu vedu handikachiri vanhu vamwe chete saka tinogona kutaura napache zvedu tikaudza napache zvedu tikagadzisa napache zvedu chandinongoziva vanhu vanoteerera vanozowega unongoti pacomplaini wawapa rega ndinoongorora ndoga vonocomplaina animaona vonogadzisa kumberi right aripo here mamwe masiwo esada kufona apa aripo here vamwe masiwo esada kufona do we have mamwe masiwo esada kufona mufoni tinzwe kuti how far ma grievances enyu tinzwe let's hear your grievances ma grievances enyu kuti akamira sei kana muri comfortable kuti mutaure kana kuti ndi employer ari kuda kuti auye ataure anditika we are employer you can call in tinzwe kuti zvakamira sei vachandikungona munoziva kuti izvo like now tinoti kune ma-challenges even vakauya kutara vanga vane ma-challenges ava vanga vanawo mukatarisa izvozvi right now kune majority yevanhu vamwe vanotore ma 20 plus vasati vatove nawo mapepa acho because it's not as easy as that
handimaona saka atoriwo machallenges avanenge vakasangana nawo iwayo. Munoti munhu anenge asingadi kuenda kumba kwake kumbonoona vana vake guys, vana vanosvika pakutokura pakusvika kurogwa chaiko, handimaona, because hazvisi easy like that. Anenge akatogara asitorina chingomirira kuti ndichangopindawo bape pachauya, saka atoriwo machallenges anenge akatofesa nawo nemunhu iwayo, handimaona. So but kana pasina mwana ofona chingoripo ndichingoti I think inini handizivi imimi ma-COS pamuri kuenda verengaiwo macontracts enyu takangonzi chi, and there is chete ngoti muri kutaura zvinhu zvachona muri kutaura tiri kuti indai munotaurai naemployer muri kuti zvokataura naemployer anobva kunyima mashifts. Saka zvinhu zvacho zvinoshanda sei asi maemployer musazodaro zvokuti unobva wada kubvisa shift just because ndabvunzawo kana kuti ndauya ndapawo muono wangu woda kundibvisira shift. Bvisa hako, bvisa kana woda uchandipa hako. Guys, nokuti tingati kudi apa techizama kuti gatsana nokuti mumwe unenge wangu weutsimbi and une wangu weutsinya anti munoona. Une wangu weutsinya anti ndike chiti company day yako but kuti ikura nditi ukawana input inobva wapo neapo unoisa pa ground wewe kuti but atipo muono ndizvo ere zvinoita ere inosimuka company kwenda kumberi chekutushuka chaiko kuspreada nenyika company chinja but manje kana chimbipitoke chongoti ndandiudzi ndindo zvinonetsa ukati ndokumbira kuenda kuofu woti zve haijarida kujoina asida kufona da zvekujoina rega ndiku8 animona obva wati zve ndobisa zvemashifti then panenge pasina kumira zvakanaka. Allow people to be, don't let your workers to fear you because they often go to say vanhu. Allow zoka futi wadona munoti network yako ndase allow people to be free. Kuve free kwaura kusikudhererwa. Your workers will always give you your respect as the employer. Uri employer initially ndikaenda employer ukuthi tinowira tinorwana mako tinoseka sei tinofara sei but kana takuita zvokubasa ka anditombo kuchawi kuti kunze kuti tinosekerana tinofarana. I'm just ndiri employee yako. When I say you are my boss, I salute you as my boss. Kana tazvisangana kubhawa totaura dzekubhawa totanga kuti hatitotauri dzekubasa kubhawa totanga kutaura dzekubhawa. Haisiri yo professionalism yacho, hasiri yo professionalism yacho ere guys. Chero tichiwirirana zvakadini halokola Sisimele ndoda kutaura nemhino yangu yakavharwa handitya kuti usazodzatenderana. Pane imwe employer iri kuNewton uko kuMidlands nekurugby handiti nekuCoventry vane maresidential houses evana handiti below 17 vanotora vanhu vane maCOS handitika vorega kuvabhadhara for 3 months votikadzura isati yavabhadhara isu tichizoti kadzura inovabhadhara monthly handitika vanhu vachigara mulive in home iyoyoyo vasina kana hupfu vachikumbira hama kuti vatumire mari pamukuru kuti vakwanisa kurarama vasati vabhadharwa mari for 3 months zvokuzoti vanhu vane mapermanent residence ndivo vanozoti unovathretena kuti takuenda kukadzura racho vapiri kuti havasi kukupai mari ndokuzobhadharwa kwakaitwa vanhu almost 15 vamwe vabva kusvika kubva kuzimbabwe for the first time vasina kana experience yekutekea chii zvinorevei unofanira kuva nemaqualifications api ukatadza kuita basa rako unokwanisa futi kusungwa vasingazvizivi zvese izvozvo vasina kuudzwa zvangonzi iwe unongosvika tinokupa mari tinokudzidzisa zvese 3 months vanhu vasina hupfu vachirariswa mumadhomotori muri kunzwisisa mabhedha vachishaya single bed vari 2 ipapo kuti tokumbirawo cooking oil zvinonzi hatichauya nayo next week yosvika here next week haisviki kusvikira vakuzokumbira maneighbors chaivo manext door varungu nemamwe maindia nokumbirawo oil nokwanisa kufry hangu zai at least nokwanisa kuguta nokudya hangu nechingwa chine tea hatimbiri kunzwisisa saka vamwe vanhu vanonoita kuexposwa because hazvina kunaka ungati nekuti iwe uri kuudza vanhu vari desperate vari kuda kuchinja mulife yavo uti alright nakuti washandisira izvozvo vamwe vacho vakutofoseredza vamwe vacho kuti iwe unofanira kurara neni otherwise basa rinomera gaizika musadaro henyu muchazoexposwa manje mwari vanenge vachikuona zvamuri kuita
maemployers vamwe venyu handisi kuti vanhu vese but but vamwe vacho vane Nicola, utsinye. if you know the name chingoti pakazita edu, you know, we just Imwe go yacho zvine ungwaru. inonzi Vineyard Homes, Vineyard Homes Vineyard inomanejwa Homes, Vineyard kunge wine, Vineyard, Vineyard Homes Vineyard. inomanejwa nemumwe murume muZimbabwe, and mukadzi wake atori kuZimbabwe. Haazivi kuti murume wake ari kunenge achihura achifotseredza vana vadiki zvavo kuti varare naye kuti vazobhadharwa mari dzavo. Guys, Saka Emika, home iyi ndeya Nicola. ndo kambani yacho inonzi Vineyard Homes, Muridzi haizi wayo home. ndiani? Ndemumwe murume zita racho handitaura Muzimba, hangu, but futi. mukataimba ini kuti Vineyard Homes munoiona. Murume Muzimba. But muzimbabwe Muridzi wayo. Oh, oh. muzimbabwe Vineyard Homes mukatema ini inenge ine dzimba neNewton, England, kuRugby, kuCoventry nekuBirmingham. Notarisa ipapa maresidential homes yevana vadiki vari below 17 pamwe inosvika muna 18. Akawanda ko saka chii? Maresidential home munoziva vanenge vachichengetedzwa vana vaya vanenge vambopinda mumukea, handiburi kunzwisisa, vaya vanenge vambori macare leavers kana kuti chichichi vanenge vachichengetwa ipapo kusvikira of age kuti vakwanise kunogara independently vega. Handiburi kunzwisisa, saka ivo vanenge vachitora vanhu kuti uyai mushande kwakuse live in, handiti muchifanira kubhadharwa mari yenyu monthly. Vana vanenge vachinyepedzera kuti kanzura isati atibhadhara 3 months, 4 months, 5 months. Vanhu vakuzototi aiwa kata kundofotseredza kuti kanzura ichibhadhara, ndo vanhu pavanenge vakuzobhadharwa mari dzavo vanhu vambokumbira oil kukigwa chaiwo kumaneighbors. Zvine sense here izvozvo. Aiwa vanhu ngavachinombudisirwa pachena because hazvina kudaka, ngazvichipera. Maita basa sisimene. Yo, thank you very much, Kola. Thank you very much for saying this. Thank you, if it's true. Hey, guys, handi muri kunzwa. Ndikola vari kutaura, ndikola vadaro. Hani mazvinzwa. Ndikola vadaro twai kune company iriko, kwai iri kuita izvo zvairi kuita amheno vanhu vari kuita kunokumbira makuking oil kuvarungu panext door kuti afurayezai. Kuti afurayezai, guys. Kokumake home kune kusina chekupekufuraya. Kumake home kune kusina pekubiri nemi zvinokumbira kumanext door varungu ndokumira I fry my egg. Can I please fry my egg baba penyu? Kukamba ngocha kwisi nemi 3 months vanatse kuti unigwamari nemukuru kubva kuAfrica video kana chiri chokwadika. Zvakaoma. Imi ma 20 years yeyo nyaya iyi. Ndimi munoziva what to do. Mazviwa. Musanyepedzera kuti musina chamawa. In my 20 years. Musanyepedzera kuti musina chamawa. Maiwa nyaya yakola iyi. Take action. Ngatige kungwarira zvinhu zvemakuhwa zvisina nebasa rese. Idzi nyaya dzinenge chibatwa vamanin'ina venyu nevana venyu rafu idzi. Ndo nyaya dzamunofanira kuti mufambireka. Ndo nyaya dzamunofanira kuti mufambire. Iyo yauya iyi. Take action. Please. Muntu zviri wrong kuti munhu aende kunokumbira kunofuraya zai pamurungu panext door kuti please may I fry my egg. Kana ndimiwo. Plus kuzovata nevanhu. Kana tisi chokwadi guys kuti kunovatwa vanhu kokoko kuti uwane shift. Bva zvakaoma. Saka unotovatwa invitation kuti upuwe mashift. Haga zvakaoma guys. Plus. Hatizvake hongo zvakambira sei patotosia asi kunofanira kunge kune kitchen flosi. Kunofanira kunge kune kitchen. The kitchen should be there. Chero kuri kukeyo kunofanira kunge kune kitchen chinenge chiripo pasite. Chekuti pane chifiriji kachotunoisawo zvichii zvenyu. Chikitchen chinofanira kunge chiripo. Chingokumbura sai asi kana kunokumbira murungu panext door can I fry my egg. Zvakaoma. Kunokukira cooking oil vasikana kuti may I preserve a small oil. Wariwana magigugu zondikanzira kuseri ndione. Zvogogwadza mwoyo izvi. Right, vari mwera mwada kufona guys. Handi muri kuona zvatunoita pachedu. What we do to each other. Asi munomboziva here guys kuti upenyu ndehwaMwari. Ndoda kumbokufunzai zvangu. Imi ndozvakuti ichaonekwa nema-employers nema-employees. Munomboziva here kuti right, management pane atouya. Saka tokwanisa kuwana namba here.
Ha, zvakaoma. Hapana kumira mushe. Unenge waita kunodii? Kumbira zvoti hai please fry my egg. Kana usina kubva naro kumba ukarifraya saka saka wodii? Ha, zvakaoma. Right, varipo here guys, vamwe varipo here vamwe guys vanokwanisawo vanoda kutaura zvavo zvanoda kutaura. Ndisati ndaverenga nyaya yemukadzi yananziverengai nyaya yako. Verenga yenda tisati. Uda kuti uzisa focus nenyaya yako kona. Rega nditange ndataura. Zvakaoma. Pakaipasikana. Asi ni guys ndoda kutenda Mwari ninanga hainini regai ndinyatsa kutenda pachena zvisina kana secret kana kudi ini nangu mukadzi anonzi Jeni ndoda kumutenda so. Jeni ndoda kuti Mwari vakanyatsa kuitira zvakanaka mudikani. Mwari handizivi kadai varamba vachiextenda zvako handingati hangu 100% perfect nokuti munhu wese tagara kuna Mwari 100% perfect but you try shame. Mwoyo waunawo mwoyo wakanaka zvaunoitira vashandi vako soka. I've witnessed it with my own eyes. Kwete zvokuudziwa with my own eyes guys. Guys this why kuti ndichiona kuti hauva but kana guys ndoda kuku appreciate pamberi pemadiaries ese. Iye mudhiary zvake die hard but ndinoda kumu appreciate guys zvokutodaro nokuti ramba wakadaro you go far. Ramba wakadaro you are in the right direction, you go far. Don't change. Ramba wakadaro ndozvanoda kungotaura zvangu because I've seen ndega nemaziso kuti zvokuudzawo kuti kudini ndakazvionera ndoga anditi pasho zvinoitwa naemployer uyu mari yake she goes all out mari yake zvimwe zvinhu zvokuti unonyatsoona kuti hapana kana but zvaaitira unonyatsokuona kuti no sando dzake chaidzoi sandomupei ndinomupa sando dzake mukadzi yayana even mari yake even pedu pano padhairis munoona guys munoona mabatsiro mapindiro like charity work yaanopindira handitozivi tinongoziva tinogara tingomunamatira isu anogara ari pamiromo yedu yeminamba mukadzi uyu Mwari mwoyo wanawo tinouhla mwoyo wanawo tinotouhlawo tinotoutya mwoyo wanawo tinogara tichingotaura netimu rangu tichinamata kuti kungonamata ndokungovhurira zvese chete. Kwanzike akaitwa sei peji aiwa Biyula zvaningikiri zvanagiribheti nyati zvamukutora zvepeji rake peji harina munhu akambotora kana musingahwisisi zveningikiri zvemonetization musataure zvamusingasiya pane vanhu munozvinyatsisa asikana vana kana ivo vane mhosva dzavo dzavakaita zvakaonekwa nemeta kuti takumbotora peji. Meta ndiyo yavadzosera peji, ndiyo yakanga yakabata peji. Hakuna munhu akamboheka. Kana heka yatora peji haridzosi peji imeta. Anomaona kuwhatsapp yes nokuti maheka ari kuwhatsapp kwese uko. Anomaona mawhatsapp kwese uko azere vari kungoita izvozvo but zvokuti kwai kudii zvotinganyeka. Ndiwo mugeu wangu futi ndiwo mugeu wangu but aiwa Mwari amuitira zvakanaka mani mwana uyu aiwa Mwari amuropafadzi amurangari. Inda ndakarambovhera tinga kana stiwo esini guys zvoti vanotenga basa esini hatizvizivi isu takangouya akaende she taught me inini ndakazvimirira she taught me kutonditoziva ndiye kuti apaso ende munoverenga pakati my sister boy ndikuguru pakati ende munoverenga achitoduza zvokuverenga ende ndakatokurumidza like fast ndega andimona ndakakurumidza kubata ndega ndichiverenga ndichidinira asi ndichiverenga topic yakati topic yakati zvoda kungotendwa so zvoda kungoappreciatwa guys chakangonaka munhu ingodzidza kungoappreciatawo so ndinongoti do not change my sister, keep on doing that. Zvese nemurume wacho semufanana vakangofanana guys, vakangofanana vaingotadza kuropafadzwa because vanongove nemwoyo wakangonaka vose vangoita zvakangonaka and very fair zvandakudza kana tikubasa kwaingoitwa zvokubasa taikonera nyaya dzekubasa zvavaingotaurawo zvakatiwo respect mem kana tahobuda kuti takuno kuchamidha ndokwatodadzana nemazita professionalism. She's like that, they are like that.
she is like that. And madonna aya tabe wanokudlasha zvinotapira zvotapira vanokuzvidzira zvo employer ni maZimbabwe ni maemployer maZimbabwe na mika imwe mozisa guys ndokutenga zvinhu zvese makofi matii mabanana mugonzi idlai imi avaiti zvinhu zvakadaro but she will go all out to buy all that and achienda kwese kunodeliver ega kuti oi mese saka handidi kushora company yakanorana professionally zviri professionally ungati company yevarungu of course vanhu hamungazotigoneri zvose kakuti vatigonere 100% haungazogoneri munhu wese asi unonyatsokuona kuti ya zviri right mona zviri right so yeah guys pane vamwe here hanzi vachiri hakuchina majejeje zviruko zvakavhariswa izvo hakuchina mheno kana zvimwe zvichazobuda wazvo handi as that's the only one number on the right because ifambira right Meuza asiriye wari kutaura iye asiriye wari kutaura she's not the one tine two mazita iwayo asiriye right guys saka pane vamwe vachida kusara tipenenge nyaya regai tinde kunyaya yanyogwa nemumwe wedu uyu right kwanzi sisiverengai nyaya iyi please anzira mazvita same here I'm very grateful inyashadzoka bless you right hanzi sisimeni ndibvunzireiwo kumadiaries kuti zviri normal here ndinodanana naOga nezuro takadhakwa tose ndikati ndoda kuita weti tiri pakati pebonde vakabva vati ndivaitire mumukanwa sezvo ndisati ndakambozviita weti yakaramba kubuda ndokuzobuda vakainwa weti kusvikira yapera kusvika weti yapera vakabva vati wow zvanga zvichinaka guys may God send me another vision amen I pray for that too I pray for that guys maiwa here story guys story maizwa here kona uchatigwa mushonga kona ngabate minhu atudze nyaya yake kosi vasina kumwaya vakamwe yemumwe haiwa kumwaya mumwe yava kuti yemumwe iwe mainyama ndo aindedu hanzi ndakatombotirai kuda kumuwetera pekutanga hanzi pakati ndiwetere mumuromo pekutanga handa kuzvijaira saka weti yakaramba kumbuda asi yakazobuda ndobva amwa yose weti iya kwanza kabva ati ende zvanga zvichinaka weti guys haisi mishonga here guys asi iwe kuona waibvumirei irewe kuwetera munhu mumuromo wakambozviita aiwa handa kuti asqueting akatoweta kuweta chaiko chaiko kutowetera munhu hauti wachitiwetera atomboramba kubuda kwanzi zviri nova ndinoda kunyarira vasikana musadaro vasikana makambowetera munhu imika makambowetekwa starawanikwa kusipa kwahalanzi ndaripiwa udhara hese sekai guys kona chidavira foni zvoubate mhinhu otudzo kuti iwo waigozowetekwa mamadhakwa mosewo asi mushango takakudanana weti iyo yakapinda mudumbano idini guys weti chaiyo ungati yako chaiyo weti haimwiki zvokumhanya weti yako chaiyo haimwiki vai vanhu vaititoita zvokumwa weti ndakambozvizamba guys ndakaitadza kana kuiva ndaemogozimwerereaikana kuzoti yeumwe munhu guys next time manonzi ndiitire tsvina
Kanimbomuzama futi. Hey. Kwanzi golden shower yeiko asikana chumbakadzi musada golden shower yei pakadaro. Golden shower yekumuiso yekumubwetera munhu muromo. Koma Nigeria nyaya. Nene. Achadavira moto waindepi. Pakana zvichinaka ngambomubwetera everyday. Kana zvichinakidza pa everyday panongowa weti kuti uya shama wait. Mangwana wafuti weti uya oshamisa munhu achingodaro. Kuchinototi kudi. Pamanenge akanzimwa weti yemunhu anodanana naye. Kana tinotsvaga weti yemusikana wokumwa asi amwe mushonga umwe weti iyi musikana uyu akuwetere achida. Pamanenge akatoudzwa izvozvo guys kumaNigeria zvinhu zvemanigeria hatizvinyanyi kuzvitrasta ini. Hani maona manigeria anobata streka zvekudaro vanoenda kunana master wavo kunana master uko vanenge vachienda kuya vopiwa izvozvo kwai golden weti yacho ndikuitigwa iko ndoshawa yacho akatofumura zvinhu zvaaida kufumura zvake oga kuti udaro. Chivona itiwe kuti muri kuti kudini nyaya dzeweti idzi kone vakawetera munhu zuro. Chifona itinzwe kuti muri kuti kudini nyaya dzeweti dzacho zvinhu zvacho sikana zvakaoma. Aiwa ndikudze panelist wangu izvo zvakapuwa mari mauya makawetegwa here asikana ndimi muweti chiko. Aiwa kuweterwa hatina sismele asi ndanichida kuemphasize kuti vanhu vobva vari kumhanyira kuti mushonga so vanhu vane this weird thing like anonzi mafetishes handiti but for fetishes anosiyana depending on a person. Pane mamwe ari normal ekuti pamwe munhu anoti ndine fetish miro kadaro paneo kola ilo. Hello, sismele. Yes, muri sei? Ini ndatochinja voice kuti ndisazivikanwe kuti ndinani. Aiwa taura ini makawetegwa chete ntaura itiwe kuti makawetera munhu. Zvoti mbomirai ndachida kupinda telefoni ndanchida kutaura kuti next time pamunotaura nyaya yemaCOS nemaemployer muzoti tirodhera munoita topic yekutaura nezvenyaya dzehama ma20 years vakaunza maCOS vakashandisa macredit card vakatora zvikwereti kuti vaunze vanhu kubva kumusha. Vanhu vauya muno chidzorerai zvikwereti zviya we vanhu vakablokana sisimela hachataura vese vanhu vakabva kupandukira futi. Apa munhu anenge aine vana 4, 5, 6 kukwereta mari yekuti uti munhu matiketi endege mavisa application COS munhu unoti amai baba murume vana 5 vana 6 tikutotara zvikwereti zvema10,000 pounds zvichienda mberi. Apo unenge uchiti hama yangu iuye mukana usati wavhara unopereti vamwe vakatora zvimbatso vamwe vakavhura credit card hama yeye yauya tichishandai kamundidzorere kanzatu munhu haachada hanzi kana ndasetla munhu ndopaanosetla sisimeli kunotora bango remota pachikwereti mafoni imba yese nevana vane ma5 years vane macontract emafoni mari yako munhu haasati abhadhara kuibvunza kudai watondiwe mhandu. Saka izvinezvi vanhu zvavakuita manje vakuendesa vanhu kusmall claims court tribunal. Saka ina ndifunga kuti vaning'ina vedu havana hama dzedu dzakauya manje dzinozviziva here kuti kana uchinge wamboendeswa kucourt paunozotraya kuita visa application pai zvichadzoka zvichikuruma paunonotraya. My question caller is pamuri kuendesa kukoti mukunosvikoti chi? You can kusmall claims court unogona kunoclaima chikwereti chaicho ndikakukweretesa isisimeli tikaita agreement. I know kuti kumasmall claims unogona kumunisa kuchikwereti but on this case imi ndimi maibudisa mari from your own pocket muchinobhadhira maemployers handiti muchitenga COS iye hapana pakapinda iye chakakazongokwira chiuya saka munenge muchipresenta sei? Handiti machate paWhatsApp uyu munenge wangu sisimeli unenge uri pamwe ndiwe wokudzinza wana akatsouya kare ndiwe kuti sekuru vamedza demo watumira mari iri kurutsa yakatsenga datya watumira mari
wobva wati paita mukana chirega ndiunzo munin'ina wangu kana kuti hanzvadzi yangu kana kuti munin'ina wangu nehanzvadzi yangu tichibatsirana kuchengeta vabereki tiri kunoku zvinondirerukirawo handiti mazvona mutotaura pawhatsapp iwo pamwe munin'ina atori nekastendi kumusha kekuti unogona kuti apa nekuti uchitengesa stendi yako chimira inini ndinotora credit card ndiita sei ndikubatsire kana wauya woshanda tobatsirana kubhadhira credit card zviriye nekuti munhu arida kuuya anenge achibvuma zvese azouya kunoko wotozoona kuti hatina kana ukama nedzimwe hama dzatinadzo idzi because munhu kana apinda chaanga achida kupinda zvese zvaanga achibvuma zvezvi akauya kunoko anokudaira rhafu yekuti unonopinda magumbedzi nebhutsu usisinaili usina kana ugezi kuti siwa munhu uyu ndiwe here iwewe wakundidaira kudai kwenga ndakaita ndichifunga kuti tikubatsirana wani ukatobvuma. No, but ipapa ndikupahwisa it is very wrong because zvechokwadi vanhu vakaenda all out kuti vaningirire vaise CCJ pamberi apa haibudi hazvina basa sisimeli and if they no handiri kuzvinzwa kuti vanakola kuti pavachaenda kumahome office antika hazvibudi zvinhu izvi zvemapepa handiti but my question is right now panenge ndiri kutry kuunderstand handiti panenge achinda kunoripota handika unofa kuripota munhu ane chikwereti chako ka handiti apa chikwereti ichi ndiye anenge akachitora akabhadhara kune munhu ari kutengesa COS ari iye handika saka uyu nokuti haitaurikika kuti ndakamutengera COS kuti auye kuno inotaurika zvakanaka because maCOS ari kutengeswa andosaka vanhu vakazotorwa malicense nechichi panguva yacho iyoyo inini matext message andinawo nemawhatsapp chats andinawo nemunin'ina wangu kana nehama yangu it's enough evidence yekuti takabvumirana kuti kana wasvika washanda uchandidzorera mari yangu but kana munhu auya kupinda manje ndiri waridhi pakuti ndichifunga kuti manje hazvinotaurikika kuti ndakamutengera sponsorship nokuti ndiri mahara ndopana ndiri wadziya but kana tichibvumirwa no then it's wrong ngaabhadhare kuti munhu wamubvunza wanyatsomanzobva watenda kukotika zvatova nema3 years zvinene uchongobvunza mari kutaura kunoti akablokwa everywhere munhu anenge akakubloka uchisirwa mastatus ekukukwidza forogonya iwewe muridzi wemari wakaunza munhu auya kuna haachataura newe haachadi akutorarama kasoft life apa munoziva kuti munomu mune vanhu vakauya ma20 years kare kare vane mari dzavo dzekurevesa kwozoita vanhu vakauya kare kare vekuti vari kutongojoinidzawo vamwe vanhu vakaita ma10-15 years asati awana mapepa anonyatsomubvumidza kushanda zvakanaka but because mukana wamaCOS wakabuda zvinhu zvemunomu mukana ukabuda ukaononokera zvinovharwa handimukona zvine zvakavharwa iwo mhanya kuti nditiro hama yangu zvisati zvadi handiti mazvona taurirana mwana wame yangu ndizvozvo itoitawo zviri kuita vamwe unonyorawo English test kudidi uye but inini mari handina rega ndiona kuti ndodi iwo tsvagona ikoko indotsvaga nekunoko kune muchiwirirana zvakanaka uchitonzwakoma ipapo because respect inouye yese because munhu ada kuita se ada kuuya wazoya kunoku vamwe wakasogara nevanhu gore rese uchiti munhu haubhadhare mabills hautenge chikafu mwana wamai vako uchiitira mwana wamai vako unganidza mari yako yedeposit kuitira kuti chi uzomubvawo kwako since une mhuri yako unozoti kwabuda 8 months ini kuti simeli mukugara muno muEngland you know how it is kudhura kwokuita chikafu ende tinogara nemunhu bhiu remvura bhiu remagetsi tikutotaura mari refu chaiyo yekuti zvinokupera 8 months toyewo uchiudza munhu aiwa dai machiita matsvaga penyu maiwe kakubhikita kuti shoko rinosvika kumafamily group ari kumusha asingamhonzisa life yemuEngland ndakadzingwa imagine kundipa notice yekuti ndibude mumba mavo saka uda kutogara 6 years muno muEngland uchigara nemunhu mumba mavo usingatenge chikafu mhuri yake yakasati yauya here pa8 months mhuri vakataura zvambotangwa nakola ambotaura tokutanga uyauya vakutofoona kola ivavo ndipokatonzwa nyaya yenyu vakutofoona izvozvo iwe unenge wamuudza kuti aiwa chimbouya iwewe mwana wangu utange washanda wakagara neni semunhu wani uchigara neni 6 months uchishanda uchiunganidza mari uchishanda paune zvinodhipositowo kwako kumba nechichi uchitora mhuri munhu ndopaanonotenga matiketi behind the scenes kuti aisvi ko mari yematiketi waiwana kana kuti mari iyoyo wakakweretesa iwe wakati mukweretesa yekuita COS inopa ndiri kutaura situation yangu nesituation yevamwe vanhu handinoziva endine hama yandakabatsira nematiketi nevana nemurume zvese ndine bhururu wandinoziva akaunza hama akati imbomira kuunza vana utange washanda pako hazvina kumbeka 4 months munhu akaenda nerweseri akakwereta mari akaunza vana 4 murume 5 mumba memunhu saka imini muri kuti
pakauya munina wenyu yakabva vakaunza vanhu avo akaunza murume nevana kuba kwenyu musingazvizivi kuudza ozorokudza kuti baba nhingi nevana vakauya vakauya imai muripi imi pakauya unozorudzwa kuti vari kusvika mangwana mumba menyu imomo mumba imomo mamuine marooms ekuti vana vanenge vachinyasokwana 3 roomed house munhu iwone murume wake nevana vako 2 munhu anokuudza kuti kuzimbabwe chairara chiri mukicheni munorarwa chashamisa chii zviri kuitika zvisisimendi mukaona magrupu evanhu vekuzimbabwe nyaya idzi tadziona kasingapere dzevanhu vakuendesa vanhu kusmall claims kuti hama dzakawanda hadzichataudzana excitement yese iye yekuti munhu anga achigara rega muno muengland asina kana hama asina kana chii otofarawo kuti andane hama dzangu zvakaoma vanhu vakaoma vanhu miedzo chaichaiyo kuudza family yake of 5 mumba menyu imomo mumagara mune yenyuwo family maasiri kutenga chikafu maasiri kubhadhara bhiri unounza vana nemurume apa vana area yaaunza vana kuita 3 months vana vasingaendeo chikoro because hakuna nzvimbo yekuchikoro kuti maschools kunoku vanokoshesa nhamba yevana muklasi vana kuita 3 months vana vachishayirwa nzvimbo yechikoro because hakuna nzvimbo zvatakaronga tese zvezve munhu kunoenda behind your back kuita zvaari kutoita iye kuunza vana vake nemurume wake pakuchizomupa notisi kuti chibuda abva aunza vese vari kumusha vaudza kuti ndakadzingwa kupiwa notisi mari yawakamukweretesa iye haichadzoka because haachataura neweka akagumbuka kuti wakamupa notisi kuti chibuda handichazvikwanisa iye kushanda ari kushanda otozoshanda ipini muri married here saka murume akati chii zvinokuisanisa izvi garo sisinaeli pamiri sisina kana mufaro because iwewe atazvingwamiramira nehama yako kuti iuye uri kutosimbisa murume kuti aiwa kana ndimwe wangu auya zvinondireva kurova kuchengeta hama dziri kumusha kanjani kanjani anditi makwereta mari sometimes against murume wako asi uri kukoshesa kuti chi hama yangu hama yako iyeyo uye yotanga kudai so apa murume anenge achingongodza iwewe kuti hama yako handiri kuona zvandaitaura handiri kuona hama yako but come on guys, let's use common sense anyway. Mufamily or mumba imi mune vana venyu vangani? Vane vana vavo 2 anti nemuruba obviously probably let's say pamwe vane 2 bedroom kana 3 bedroom house antika 3 bedroom house semunhu ane vana vake 2 antika and then kwazoya mainini vana vakunzora ichirira bedroom 1 muri 2 mama mainini vachivata mune room maina uchida mune rumu vakuchudza murume wavo nevana iwe nemurume wavo chipinda murumu iya ko vana vosava voindepi vana kuafrica here kuno but handikuona iwo kana ukaudza munhu ari kuafrica iwo changochinya kutonyorwa mugrupu emufamily kuti chirungu chacho vakuchibatira padenga vava kuti mulaunji hamuchararwa vanhu ava kunarwi kuno kwakusi kuafrica ndokunarwa mulaunji kuna mulaunji nepekugara south africa chaivo chekuvanhu varari mulaunji south africa chaivo chekuvanhu varari mulaunji hazvisi zvekumboti kwanzi kudika kaneko kuzimbabwe chaiko zvino takazviita chikura isu kudhara ndopairarwa mulaunji iko zvino nderandirora mulaunji guys usaritsinde lounge kunge kauchi zvemabhosi rimodhama zvekudzimba rimodhama masiwo ese akauya aya vazhinji vacho vatiparadzira dzimba yede ukataura nemunhu unoziva akaunza hama yake same situation muri kutoita kunge muri kutaura family 1 kuti aikaka kwangu zviriko uyo ari kutiwo kwangu zviriko ende vabva vatiparadzanisa ukama nehama dzakasara kumusha because munhu ari kuzimbabwe manje kuti anyatonzwisisa ndambotaura ila kuti varume vakafondera namai vavo akafona kanzi kuiteka akati ndiri kubika kwanzi kubika kuti ndindotobika chero clean number 1 akusenda narrative isiriyo handiti mazvona ukamba ini ndine hama yangu nemunin'ina wangu akauya ukama hwedu hwato amen nehama dzakasara kumusha ndatoo mhandu ndini kuti ndakatora munin'ina kuti ndiyozomaabhusa kuabhusa munhu wari kuchengeta mahara musisimaende kuti utoshingiriwo kuti mwana wamai vangu asimukiriwo pari kusimukira vamwe handisi kuda anything from you mari yako seva kana yaungana wane mari yekunobhadhira deposit nerendi pamwe 3 months wozotora mhuri yako wakugara zvakanaka nemhuri yako munhu woenda unoita zvisiri zvokuseri zvomupandukira kuti
kuti zvawanda manje haachazvikwanisa, vanhu vada kuendeswa kuchikoro. Murume ari kuuya ari kutotaurawo kuti ini ndiri baba, handiite zvekusuka mapureti, handiite zveschool run. Apa vari mumba mako saka murume kanga akachiona naikona. Saka murume wacho achiita sei nai? Ari pawifi zvake mavidhio call chiiti kana achitotadzamba ndokwatiri kugara ndo England yacho iyi. Kudzoka kubasa sisimendi kunoda mufamily group, imba yako yatorwa vhidhio yatumirwa kumusha kunzi vanozviita mbinga, vanozviita mbinga, but tarisai muone pavanogara kanjani kanjani. Ndiyo dzodzi hama dzedu dzatinadzo. Imwe masiwo ezo itori deeper guys. Aiwa vamwe vanhu vari kunzwawo vane hama dzavo dzakaita tsonga vafone munzwa kuti inyaya ngani dzakuendeswa kukoti. Ende ndandifunga kuti vasikana ava vanoziva hama dzedu dzakauya idzi kuti CCJ iroro. Ini ndozviziva because chero vanhu vakauya kudhara, driving offense chaiyo inoita kuti utadze kunorinwa vhiza rako kuita indefinite kana chii, kuti unonzwa kuti wanga une CCJ yemvura ye7 rand hauna kubhadhara mvura on time, wanga une CCJ driving offense yawakaita, instead of getting indefinite leave wopiwa extension ye5 years or something like that. Havasi kuzviziva, vanofunga kuti kukaurisana kana ndakubhloka zvapera, but hausha irove. Iwo kana wazomuendesa kumaplains court wati ndiwe mhandu futi, vakanditadzisa kuwana indefinite kundiendesa kukoti, asi mari yako yaakatora hasi kukudzorera. Vamwe vakatora zvimbadzo chaizvo. 10,000 pounds haisi mari diki kana mushandiro wacho. No, haisi. Because COS lines 7,000 pounds, wabhadhara 7,000 pounds. Matiketi endege munhu auye kunokwadi mavhiza acho. Mavisa application chi tinongochiona mai vangu ngauye kana wavhurwa ngaatouyawo zvisati zvabva. Hausi kuziva kuti munhu wauri kushanda naye utounza mhandumba mako. Saka muri kuti in the next life hama ibatsirwi. Hama ibatsirwi. Aiwa. Asi takabatsira nerudo. But apa wakutozoona kuti next time ukanzwa kuti kwaitika mukanena handidi kana kuzvinzwa indisisinera mhendo ikoko. Handitoda kana kuzvinzwa mhendo kana kukatovhurwa mukana wakaita sei, ngavangoapply online zviri kuita vanhu. Handibatsire munhu futi because imba yangu yatosheka. Sure. Shame. Ende mutodziva kuti mune pain chaiyo ichori muvoice menyu. Imagine unoziva kuti chikwereti chekuramba uchibvunza chikwereti chinoshaisa hope. Chinoshaisa hope. Kudaidai apa chikwereti chemari yausina kudya. Yausina kana kubata zvorwadza. Tachiona munhu achimunyorera mastatus ekuti mabhende ese ari kuitwa zvese zvamajapirinza chii. Anenge ariko. Achienda haasi kutomborora kuti ndokupa hora ndinokupa 100 pounds pamwedzi. Iri idhiri rakatovharika zvakatopfuura izvi. Uchaona zvokuita nechikwereti ichocho, iye upenyu hwake hausi kumira. Asi ukanotaura kuti munhu ane mari yangu akutotora motikari nyowani pafinance, obvonzi vane godo rekuti ndakatora motikari nyowani. Hapana munhu asingakwanisa kunotora motikari. Asi ndiri kuti tangowa ndipaka mari yangu wozoita kasoft life kako wabhadhira zvikwereti. Hanti munoona zvakaoma. basa rimwe drama kana maemployer achiti vanhu ava vashandike navo, and I believe it because tiri kuzviexperiensa sehama. Munhu achaima kana behavior like this kuhama yake mumba, kuzoti kuna employer waasingazive waasinei naye. Vamwe vacho vashandike navo. Amai vaye vanga vachitaura zvemwana wavo vaenda vabhilivha because ihama yako mwana wavo. But unotozosara watone heartbreak yakapfuura yemujolo kuti ichiwa mwana. Heartbreak chaiyo kuti mwana wangu tokadibata panguva yakaoma. Ukaona kuti ngaarogwa ake ngaaite vanhu vanetsekana. But aiwa sesinelimata basa regai chiko eudza mangwana timbounza ivo maCOS havachengeteki chokwadi, hatichengeteki maCOS. Vakaunza hama dzavo nemaCOS kuti muchiri kuwirirana here, are you still together? Mangwana tichimhanya itai kune yekubasa kuzoita yekumba yekukama muchiri kuwirirana here, makabhadharirana mari kuti munhu apinde, are you still in good books? Tichanzwa mangwana maita basa kola hainga zvakaoma. Zvakaoma. Muri kuona
dziri kuramba dzichipaila iye hama I think haimbobati maCOS chete, inobata kwese even vari South Africa kuva nehama dzavo dzimwe dzavakabhadharira mari, dzavakapa mari kana dzavakaitira zvinhu. Makazopiwa here mari? Hauipiwi. Hama ende handisi kuti nemhaka yehama dzinofunga kuti une mari zvisingaiti. Ini ndinoiginowa manje. Ini chichambate izvozvi ndakarisivha meseji kukwera zuro apa. Kwai kukuruda kuitwa makuwa, kwazoi makuwa. Ndikati please count me out on that. Zvikanzi count. Ndikati yes, count me out. Me I don't do makuwa. Do it there. Zvikanzi toziva patechiti kuti munhu $100. Ndikati haiko, handitorina kana $100 mutorai, handitorina kana munai ndibhadharireyo koko. Ndatopedza. So next time they know not to come. They know not to come. Because ukatovajaidza every day vanogara vari mutm mako. Ndakunyatsa kuunderstandai. Maybe madiaspora black tax naimi ndakunyatsa kuunderstandai. I think unenge wambotanga uchivaentertaina. Ukagara wangovakata kawani kungova kuti hadina ipapo. I think ndokungozvipedza. Indakatongokati kwazvoida uka ndikangotenge nditongokati ndinayo message. Munogona kuverekesa ifoni. Ndinakoti don't count me out on this one. Ndakandoziva zvinhu zvakawanda zvatokutoita handitona kana extra plus handiti zvevakuva kai. Handiko kana muna ichitondibhadharira euro tozoonawo rimwe zuva nendaiwana chakupai tione. Ngwandibhadharira euro nayo. Kuva makuva. Ini namba yangu nababa vangu makuva takaisa kutana. Aya mamwe makuva ndechi. Zvakaoma. Right. Musikana wezviweti ati musikana wewetu hanzi tiri pane vanhu, ndachida kuti ndifone but ari pane vanhu. Asi makuva ekure zisimeli. Asi makuva ekure. Shamwari. Guva ira nditi zvemakuva simple. Guva chero chii, guva. Ini kuTombstone kwamaenda kaisa. Kwababa takatoisa. Hasi kukuri important. Hasi ndokuri important. Zvana sekuru ana chichichi vazukuru vakawandisa ngavaisewo. Vazukuru vakazana kuti ngavaisewo vazukuru vari kukwena handina. Simple. Zvinoneta. Hanzi unokata murume anopinda. Munokata murume anopinda. Ati ari pane vanhu saka hakwanisi kuti ataure nyaya yachona weweti. Anomaona. So guys, ndakuenda zvakutosangana mangwana. Nyaya dzacho dzinopera here. Ndinotogara panapa dzatove 8 guys. Tozokoni yedu mangwana. We'll continue tomorrow. Timbouya tichitaura futi tichikontinua zvemangwana zvakaoma. But anyway, zviriko guys, maCOS status ngatigarisike vasikana. Kuhama zvino kana mukamamerana nehama dzacho unoziva here kuti uri kure, nyika iri kure. Ukafa kuno ukagwara asi unoda munhu iyeye wari kubhloka. Nenyaya yekuti anoda mari yake yekuti akupinza muno. Zvino zvozvo wongo uchipinda munana Audi muya uchipinda munana unonzi ikoko kachi pamagurusari kunonzi kuikukuya kwatinoenda Audi nana mhendo uko magurusari paunenge uchipinda muya antimaona uchinosinda ngoro handiti unosunda ngoro iyo uchitenga magrapes kuna asinganaka aya handiti neorange kuna asinganaka aya asi ice cream magnum nadzo dzakachipa tichidya mamagnum nemapizza aya handiti uri kwakaitigwa nekuti mwakakubhadharira kuti upinde neakasina kubhadharira mari yecredit card kuti upinde munyika imomo ungade uri kudya mamagnum iwayo, ungade uri kudya mapizza iwayo here. Kuafrica vazhinji kuma musingadyi mapizza vamusingadyi mamagnum cherero magrapes anoshata iwaya ekuno manga musingadyi wongogwaza ndokupa hangu 150 pamwedzi ndoya ndokwanisa chero ikapera 10 years time asi unenge uchibhadhara kamuna at least akwana something kubva watoblokera munhu mari kuti upinde muno usunda ngori mota chekudhiraivha waiziva kuti unotenga mota kuafrica wakambodhiraivha mota uri kuafrica asi kana musadaro zvimwe zvina munozvirovesa neshamhu namwari kutaura chokwadi musadaro maito emva mani vanhu vachidhiraivha zvimaskorokoro zvinonzi zvima 263 zvimamota zvezva 362 ameno zviya zvimamota zviya zvinenge chizvimabhokisi makorola maito emva achidhiraivha zvimakorola wouya kuno kuwana mukana wekuenda kugaraji kunopuhwa mota yaunoda nechikwereti uchibhadhara kuno gaizika zvindikamuenda mangwana ndikatopuhwa Range Rover yangu ndinotonobva nayo izvozvi. Inini ndikatoenda mangwana necredit score yangu yakatoitorera iti zvokutodaro ndikatoenda mangwana ndikumbirawo Range Rover kunonzi mari itoonei munhu ndobva chinoidhiraivha mangwana wakutodhiraivha wakotoya woningirira mapijoti iwayo wakudhiraivha wakuya kuvhairira vanhu vaita zvipinde muna moti zvimwe hazviiti here asikana
Hamoni zvimwe hazviite here vediwe. Musazodaro vasikana munozvivharira makomborero, kuzviblokera makomborero nekuda kwetsama dzevanhu ivava vakakubatsira. Inoti munhu akazviita nemwoyo wake wese. Akazviita nemwoyo wake wese achiti ndinoda kuunza hama yangu. Haisi nyore kunongwa kukwakitse atota kumaafrica, kuzimbabwe, kumupare, kutapa, kugweruko. Uchinzi tiuya tikuiti uye kuno kuengland tabhadhara. Munotapa 10,000 pounds ivi guys. Vangani vane 10,000 pounds? Izvozvo. Vangani vakaseva nema 10,000 pounds. Munhu unotora macredit monza kuti credit card kuti akuitire kuti upinde. Ouya akunyatsa kumupachira kumeso kudai. Pobva wamubloka pamusoro pezvo. Betraya yenyu chero chinzi mwari wacho nadhewenyu asikana. Musazodaro vediwe. Chero kuchinzi makapenga musazodaro. Musadaro. Kolaro. Hi, Sis Ned. Hello Kola. Raita kubatsira Kola wabhawa. Vakanzwisisa kuti isusu rudo rwatanga tinarwo vekare vakauya kuno kuUnited Kingdom takaita pfungwa dzekuti ndo ruchiriko kuZimbabwe. Hatina kuziva kuti vanhu ava vakatoti maka zvekudai. Dai vangoita kubvumirana nemwoyo wavo kuti izvi zvarova izvi. Vanhu ava vazhinji vacho nerudo forasa havana. Hence vaikwanisa kuti unotumira mari kumusha ikoko vanongokupira, vanongokuvhara-vhara. Ngavatitongobvuma kuti mari iyi haichadzoke. Ende takaunza vanhu vakativenga. Vanga vaine jealousy neenvy yekuti wakaenda kudhara kuchando. Ndoda vakazouya nguva yasino chaiyo havana kana tsitsi. Vanofungidzira kuti ndini ndonaisa snow here kana kuti chii kana kuti chii. You cannot understand. Rudo rwatatina rwoti tisati tauya kuUnited Kingdom rwatakasiya rwakachinja pakati apa 20 years zvese zvakachinja. Vatori mhandu dzedu ndosaka vasingatye kutirwadzisa. Asi godo here chiko. Uyu Konabva uyu mainini vasina kutozoenda kuna baba mukuru because ndopo vari kuti wina futi papa kuti vari kubvoenda kupi kuvarume vedu. Mangwana tikudzivhura todiwari, mangwana tikudzivhura, mangwana todzivhura hedu vanhu vadure. Hazvishamisi kuti muchatonzwa kuti COS akauzorasisa kwa yakatora murume wasisi. Mangwana mirai tivhure. Muchazvinzwa. Tatambura ndati. Mimozivesa. Havana kana tsitsenga, havana kana ganda kumesende. Vafeni vanotoziva kuti haundirowe. Undirowe. Aiwa vakangoita chimoyo chataona machechi ya pakati apa nepoverty yekumusha. Wakafukana kuti wati ndini Munangagwa kana kuti wati ndiye Munangagwa. Ndiye moti ndiye. Ndine nayi mwana wangu. Ini ndakatondo kuno kuti tibatsirane. Kuti utode kuita competition neni. Ndakabaya kudhara zvinhu competition. Tibatsirane. Kuti utanga kukwigidza neni. Kuti iye anoshanda basa rakadai. Imi makamunzwa muchiita domiciliary. Itai iro kusvika mamirira nguva yenyu yakwana mapuhwa maindefinite enyu. Momuvhawo kufield yenyu. Izvi zvekuti hanzi nokuti iwewe hausi kushanda nakadai nchindinzwisisa kuti mari yako handikupe. Hasi kushanda kwatiri mukutirwadzisa. Ende dzimba dzaparara zvedu. Dzimba dzasheka. Taunza mabhedheni ataifungidzira toda kubatsirana ka. Wasi kuona kuti no handizvo. Dai takama tiri kumusha chinoda kungoitwa spin food. Hazvifiti, hazviite. Takata netawo. Ndovaya vanenge vachitipa mazita futi tichisvika kumba vanosvika kuisa mari dzavo muhomwe vodya iyoyo. Vane utsike. Vodya iyoyo vakavana mari yako yapera vada kutodzokera kunoshanda imwe kuUnited Kingdom. Tikati those burdens of relatives ngavauye kuno vambozvione mashandiro edu. Ndo patakairasa ipapo. Takaunza mhandu kuno kunyika kuno. Mhandu ndo dzatakaunza. Saka masiva isi dzabreka vanhu zvekudaro mafamilies zvekutodaro naini. Vamwe vacho ndo vakufana kutaura kuti uri hausi mai vangu, uri mai nini kana kuti uri mai guru. Hakuzvireva kuti mai. Vamwe tanzva navo vanhu ava. Meno muivhura mangwana sisimeri. Vanhu vatambura. Ende varume vedu vamwe vacho vari kubva vaenderana mai nini wako. Not chi. Hamuchataudzane vana vanyu. Ende vana mai nini ndi advantage ka exactly obaita advantage. Ende handi kunoziva kuti iva vechidika avo vachiri kukwanisa kuvhinyunuka zvakanyanya. Kunyanya wakabva nepajona apa sisimeri. Vachiri kugona kutamba. Anocheka zviuno. Ma wakona. Mapinda busy nawo pakapa. Pakapa sikisingana big pakapa. Wait, sikisingana big. Yeno. Dzaisvika kuno zvakaoma.
Akaitawo zvawapita kuita utsinya hwawapitawo. Chandinoziva kumwari vari kudenga and kuna kama akanga ndaramba henyu muchiita zvamuri kuita izvozvo. Tebeka, are you sure? Hanzi mutaura zvendiri vanhu vandinotoziva mangwana vanotoziva akatobuda akachita muvhu ini nemurume wasisi. Aiwa, noti vese Lora, noti vese aiwa, noti vese asi patotogova sewo tikutongokwanawo because tiripo ko umbrella inozonga ichitifukidza tose asi tinoti tese hedu tezoziva hedu tatisi tose asi panguva iyi zvinongotangwa totongobvumawo nokuti vamwe vedu vachipara musha tiri kutopara tose handiwani pari kutongopara panongoisiwo esi simukai tosumuka tose handiti saka pazvinotangwa tinotenge takateererawo tiripo chero tisinawo hedu kutora varume vanasisi vacho makauya mukanzwa mastatements avakatanga kutaura ai kuti makawasta time makatadza kuvaka makatadza kuita sei mari dzedu dzaiperera kwavari but vakauya vakatigodora handiti ka fine isusu takadzenge taakuitawo time yekubvunzwa kuti makati within 6 months munai masimudza dzimba kwakubvunzwawo tadatama kutovuma the fact yekuti UK is not as easy as that tokushandirai hama dzedu wedwe saka mimi kugodora munoti kuvenga vana vatakazvara muno munyika makavavenga so hamuvade kana kuri kuti jelasi racho tikurishaya apa munodyisa zvekuti munenge mune nzara hamudi kutenga chinhu munoti ukagarira chingwa ukazisadza hamunodya zvekuti isusu hatisina kujaira kudya zvakadaro but saka kuti since vanhu vari kuita sei vari kufanira kuti vauya kuuk rekeza hativasiye vadye kuba doro kuda doro taneta zvino muri kusungwa nekudhiraivha kwenyu ikoko muri kusungwa vamwenyu makanyeka kuti mamune motikari maidhiraivha kumba muchinyeba zvino muchanzwawo futi nekusungwa muchaona nemuva muchaonawo futi mafusimi hapana kubira mushe mangwana tichanzwa guys kana yasvika pakutorerana nabankuru hapana kubira bhaisi muri kuona kuti vamwe vakatsamaka vanhu vakagumbuka verekai macomments kona hello hello hai kola hello sisimeli mushe kanjani oh yeah okay ndapinda for the first time oh yes sisimeli ndanakizwa neyamataura inini ndine munhu wandinoziva akatora murume wasisi shamwari yangu akaunzwa yakatora murume wasisi. Yeah, no. Sisi vacho taivana muno muEngland. Taigara muno muEngland. Saka vakaunza mhuri yavo yese like a clan. Then one of the sisters akatora mbaba mukuru vachinorara vese kumahotels uko. Hotel yava panext door nekumba kwavo vaienda ukoko vachinorara ukoko kusvika mukadzi azozviba mwana wamai vake wamuunza kubva uko kumachonyonyo auya muno anokutorera murume this house patiri kutaura panapa vana vakatosiyana akatisana nemurume nekuda kwemunin'ina havasisiri vese kwakaitwa zvimatare zvichii hamene kuda vanoonana kana kuti chii but imba yavakoma yakaparara nokuda kwemunhu ndorwadziwa ndikazvifunga it's not nice musiwo yese musiwo yese akadana naba mukuru mwana wamai vako sisimeli maunza mwana mai venyu zvokwadi mwana wamai venyu uzokuita muno munyika mai mwana dei kwako kujosa unomutamba rafu zvinokuna kuna zvaunomuita hakuna iso true hakuna zvaunogona kumuita hakuna but pataura mumwe munhu achidaro achiti dzimba dzakaparara ende mumwe munhu akatotora murume mumwe munhu ndopandati let me cause kwete zvokutonzwa tinotovaziva taitandara tese like nemhuri yacho iyoyo vakaunza like my brothers avo more than 8 people and one of the sisters did this to her. Sure. And afeyo imukati pamwe yanatombotangira kuno kuuk yakatangira kuafrica ameno kuti aidawo mari kana kuti aidei kuti ungadaro vakoma vako is so painful. I don't understand why did that person did it, to be honest. Hey. Amen. Yeah, zvakaoma regai tione mangwana regai tinzwisise mangwana nyaya tiunzi tivhurire platform vane idzodzo mangwana vataure vega tichinzwa neyo masiwo esu kuti wai vazosaid asi kunyatsodaro vasikana zvakaoma sisimeli zvakaoma
ameno. Ati But uri wasiti ndikasunga mwoyo ende wangu. akanotora ngika nawe pa next door. Wasiti. Exactly. Even bamukuru vacho vakakunyenga, why don't you say no? Yes, ndotouza sisi vangu. Hey, why don't you say no? I can't do this. Wanyengwa yeunoti vakandivinga, but why can't you say no to your sisters? Zvechokwadi kuona kuti imba yasisi vako yatoparara izvozvi yakaparara. Enda vasi vana vadiki vanhu vakuru yesu machakuti Aiwa chakuti. chiyera nhasi haichaiti chabe apa madada kubika kashamwari. Ndenda kuda kubika kubikira baba tozoita mangwana. Tangu tagara pana tagara pana 3 hours kana 4. Tiri pano. Tozoita mangwana ndinenge ndiripo. Ndinotouya zvangu eli kuzvi 12 i1 kuAfrica. Tuyatso kugara chero kusvika na 4. Handichiona. Zvakaoma. Ndagwadziwa sangu handisangu mu20 asi zvakaoma. Zvakaoma Zvinorwadza. hacho. Handina mbudza imbosati ndinogara ndichizvibvunza kuti hatred ine ma20 years kumasi inombori yei? Ndizvibvunza munoziva. Ko ndakuziva kuti kune mahidden treasures akadaro ari kuseruko. Aya mamwe acho haiti aya unotoshaya. Uya naye Tambitembeka. Ko ndaizviziva kuti zvinoita idei kuti ingoriwo zvokuti maybe ava vanoenda kumba anytime masiwo esa anoenda kumba pavadira plus speed yatongonzi tine bvabvu tine dzungu redu repamari kutaura idu nekudii. Ko ndagoziva. Amboziva kuti kune nyaya dzakadai nyaya dzekutotore gwana ndikiri. Munoda kudiya ranzi ndikaona musiwo esi if I'm stubborn to join, if I say I'll pour fire. Tanyanya udiri kandi try kumeenda tione video way. Anenge ratorwa kunywa. Iri kuramba muda kudiko imbobuda udzoke muda pa life godzoka. Muda pa life godzoka. Zvakaoma. Mrs. Mel, chindonedza indodonasa. Odegere ora ichi kola tobatana mangwana tinyatso tofambira nyatsa ndichika. Ora ichi mbokwa sharp. Hey. Hey. Zvakaoma. Munoda kudinga gaya dzoke tione kana ara panopinda mangwana. Hanzi ndikaona musiwo zvinozvotodigwa zvakaoma. Kwaina ndikaonekwa isisina munoda kuda kutidira Petro. Hani mamuona zvanga akanyora kuti munoda. Kwai ndikangoona masiwo isinoda kutidira Petro akarwadziswa. Ichikone nditatoisigwa chipa chepetro ichi. Chekuti chandigwa Petro ichi chatungidzwa nePetro. Saka usauya kokotiona. Atichouiko zvinotokukuza. Togo uri ghost zvinotoziva sei nokuti tichadigwa Petro kana tasangana newe tichitirega tinohanga munhu tongungudziwa nePetro. Hanzi network mira ndikufurahi one more time ikaramba then that's it, see tomorrow. Zvakaoma. Petro yakatimirira mai mwana. Hai. Zvakaoma. Petro yakaoma. Is it this guy? I didn't realize it was this huge. Munoziya. I didn't even realize it was this deep, guys. Laura, kuzokoma matakachejera zvino Petro. Kuzokoma matakachejera topromise wachitengi chePetro icho. Itengi rose gairo la promise wapo. Tengi rose unotofasha. Madhumbe, unofamba uchiteuka. Tengi rose la promise wakuti. Petro akatimirira guys kuti ndigwe. Iri zvakaoma naye asikana. Zvinoliwa saka naona yeye usingamuzive mwana utongoona kuti stingi ratouya ari Petro. Utongogugudzwa nemoto mai mwana. Kugochwa chaiko mai mwana kuti wachibage. Zvakaoma. Asi masiwe ese gaikudaro ndinoyemona moda kuti pisisa nePetro. Masiwe ese komunoitei. Hanzi vari kudzirara hope vakati bloka. This is no chero ndanda kunyatsa kubatikana zvakanaka. Handina kubatikana zvakanaka mufunge. Handina newe Madhumbe Diaries wanga uri kuziziya here nyaya idzi. Wanga uri kuziziva here kuti ndokwadziri. Inini ndozati kungoti hai godore ma20 years. Inini ndizvomungandibvunza ndikoti hai nyaya kuti masiwe sanomboenda kumba paandira iwawo ndo nyaya iripo. Ko ndatoziva kuti kuseri kune issue dzakati. Remember guys katichitaura nemasiwe esada edu aya. Havatauri izvi vanenge vachitodiwo vachitochemawo dzavo nhamo. Ko tagoziva kuti behind kune zvigananda zviri kutoita kudaro tagoziva.
saka vari right kuvenga kuti venga zvavo maCOS nekuti vanenge vakungotoona sokuti tise ndizvo zviripo isai kuti dzungu redu ratongoita tongopfekegwa zvedu dzungu redu zvichapera kuti tatoziva kuti kune maissues emari dzakareba kudaro vanhu vari kutoblokwa vanhu vari kutora varume vanasisa tagozviziva zvitapromisiwa petro pano petro chaita promiswa petro kunze ndikangoona COS ndiri kutodira petro zvino munoonekwa nedriving mazhinji maCOS maparking anenge akaitwa moza hautovhudzi mapakira yana mota kana kurena lidhiu audikuya unototi chazozati iyo COS ini manje ndobva ndatombodhilaya ndakagaraka ndotombogara ndakadhilaya chida kuona kuti ndiri wrong here kana ubuda notomuda kwachara pafoni neshona kana kuti ndobva muri seko dzacho bva ndozati heralo ine yakapakwa so ndozandoti COS ine yakare mota anyway zvakaoma regai tiende guys tosangana mangwana nditika tosangana mangwana guys regai tiende tambotandara regai tirambe guys musadaro dzimwe petro achataura naye mangwana muda kudi yadzore mweya wake guys unogara atipisa isa atisiri isu takakanganisa handisi kuziva kuti nyangwe ndechi but handisiri ndinonga ndingandutsawo anyway ndofirei shuwa petro tosangana mangwana guys totaura mangwana anditika tokonja mangwana guys tosangana matikets edu anditika team UK kuWatford uko vari kusaidire kuWatford uko paHilton Hotel anditika matickets aripo function yedu musa 21 June please get your ticket anditika mungobata maorganizers kune vari kuronga ana Sisira yena nana Gabriel ndo vamunobata anditika regai tinde guys morera boma 20 years please tinokudai musatipise nepetro please we love you as well sisingoti ihondo dzemasisters anongogwa here masisters anogwa tikati yedi ihondo yedu dzemasisters haiwawo tinoenda zvokungogwa tichingotukana chingoenda vakatoseka tichingodaro kontagoziva kuti petro tengi repetro rakatogadzirwa imi zvakaoma skana kutongofamba ukatarisa kusaidi kudai so plus fire extinguisher kutongofamba nayo kuti kana wodiridzwa paya wokurumidza kuvhura fire extinguisher because hapana kumira mushe guys nokuda kwavamwe vedu vakakozeresa asi zvakakonzeresa zvacho tichazvinzwa mangwana andika saka mangwana guys it's a date be there tichatry kuya into bit early andika be there tomorrow so that we talk about tione tokumbira edu riregerero petro isati yasvika tionesane kuti tisuti panogadzika sei guys I don't know dei vachitinzwawo kavamwe vedu vasikana dei vachitinzwawo vedu izvazvimwe zvazvizonyatsokubuda mushi guys zvikuru sei kana pana matenge petro hazvizoyatsokubuda mushi anyway saka guys morara poantika tobatsira mangwana god bless you guys